Hallelujah, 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 hallelujah. It's nice to be here. Tinoti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Nashi izuva redu rekutanga ratapinda mugoredzva tichikukwazisai hama dzose kumativi mane nyika kwamuva muri, vari kunyika dzekumusoro, vari kunyika dzekuzasi, vari kunyika dzekumabvazuva, vari kunyika dzekumabudazuva kwekumavirira. Ndokwazisai mose nemufaro uri muna Ishe wedu Kristu Jesu, tichitenda kuti makapinda zvakanaka, makapinda munyasha dzaMwari. Inyasha idzodzo kuwanikwa muchipinda kubva kune rimwe gore muchienda kune rimwe gore, nokuti kupera kwegore kazhinji ndo panowanika tsaona zhinji kwazvo panyika, vanhu vachiwanika vachipera pazuva iroro vasingazopinda mune rimwe gore ratinenge takatarisa. Saka tinokudza Mwari kana mutira vapenyu saizvozvi, kuti Mwari vatipa mumwe mukana wekuti timushumire, vatipa mumwe mukana wekuti tikwanise kudzokera mumwiri yedu iyi, mweya yedu isangane nenyama zviri pamwe chete, tichikudza Mwari, tichikudza iye wakatisika, tichienderera mberi nebasa rake. Nguva dzedu hadzisati dzakwana dzekuzorora kwedu, asi mumwe nemumwe achasvika nguva yake yekuzorora. Asi chekuzorora chacho ndo chikabvunzwa kuti wakuzorora ibasa ripi rawaiita rakakupa kuti unge wakaneta saizvozvi. Kuzorora kuchaitika, kuchava kuzorora kwepanyama, kuchava kuzorora kwepamweya.
Asi zororo ichanga izororo yevanhu vakamirira kuti vachitongwa. Asi pakutongwa kwamarudzi vanhu vachabvunzwa kuti mabasa apiko chaiwo amakaita akaita kuti muzorore, akakusvitsai pakuzorora, ndezvipi zvamaiswera muchiita? Maiswera kupi kwamaibata basa ramaibata ringo? Saka zvinzi mumwe nemumwe mabasa ake achamutera, nokuti tiri pano panyika mumwe nemumwe ane basa raari kuita. Zvinozvichibvunza pauri kuti basa rauri kuita, uri kuita basa kusaidhi reushe hwekudenga here kana kuti uri against ushe hwekudenga here? Nokuti hapana ari pafenzi, hapana ari pakati nepakati, asi mumwe nemumwe anenge aine kwaari kuitira mabasa ake. Mabasa ako ndenyika here kana kuti mabasa ako ndedenga here? Ndobvunzo uchabvunzwa kuti nekushanda kwawakaita, nokufondoka kwawakaita, nokufira kwawakaita uchishanda zuva nezuva, ndezvipiko zvawaishandira? Saka vaimbi vanoimba vachizvipira vachiti tinoshandira mweya, nyaya yedu kuti izorore iwane zororo kudenga. Asi vamwe vasikashandira mweya vari kushandira hadhesi, nokuti ikokoko ndo kwavaiitira mabasa avo. Saka Ishe achiti ichakwana nguva yavachagogodza vachiti Ishe chiruzarurire chipinde, ndichavati dzokerai munoita kwamunoita kwamaitira mabasa enyiko. Vamwe vachati Ishe takamutsa vanhu muzita renyu, vamwe vachati Ishe isu takabata basa muzita renyu, tikaparidza shoko evhangeri muzita renyu, vanhu vakanga vachirwara vakapora muzita renyu. Ishe achavaramba kuti aiwa kwete, zvakurambai pazuva rekupedzisira, kuchati dzokerai munoita munoswera kwamaitira mabasa enyu ikoko, dzokerai ikoko ina handikuziye nokuti handina kukutuma. Saka havazi vese vanoporesa vakatumwa, havazi vose vanoparidza vakatumwa, havazi vose vanomutsa munhu akafa vakatumwa, havazi vose vanonayisa moto kubva kudenga ichina panyika vakatumwa kuti vaite izvo. Mazuva ekupedzisira atiri kurarama, ichakwana nguva yekuti muprofita wenhema achabata basa, achibatira nhema dzake kuti nhema dzake dziwande panyika, kuti nyangwe navasananguro vakaita sewe vakatenda kuti Jesu ndiye Kristu vagorasika mazuva ekupedzisira, kuti vatende kuti zvirokwazvo munhu wakatumwa, obva vasiya chechi chaiyo yavari kunamatira, obva vaenda ikoko vachiti zvirokwazvo munhu wakatumwa, nokuti wakamutsa vanhu vakafa, nokuti wakanayisa moto kubva kudenga. Vanhu vachatenda kuna izvozvo. Saka Mwari akabva ataura akati nhau haizatiri nhau yekuti ane simba ndiani, nokuti riri simba nyangwe n'anga dzine simba, kuri kumutsa vakafa nyangwe n'anga dzinomutsa vakafa, kuri kunayisa moto kudenga nyangwe muprofita wenhema unozviita izvozvo. Asi chinopatsanura zvose izvi ishoko raMwari. Rudo rwaMwari ndo ruchapatsanura zvizhinji, kuti zvirokwazvo taona kuti zvakafanana. Mozisi akanzi atumwa, abvanzi naishenda kuti uende unotora vanhu vangu kuIjipita, zvikanzi kune n'anga dzisingaite, ndinodedera nokutya, zvikanzi aiwa kwete, ndichakupa simba, enda ikoko. Akasvika paka paine n'anga dzaFaro dzadziripo, dzakabata michingwe yadzo, dzikakanda tsvimbo pasi, tsvimbo ikaita nyoka. Mozisi akati akanda yake tsvimbo pasi yaMozisi ikaita nyoka, achida kuratidza zviratidzo zvesimba. Asi n'anga dzakakwanisa kukandawo dzadzo tsvimbo dzikaitawo nyoka to nyoka. Saka iri nyaya yesimba. Simba rakamechwa zvikanzi aiwa tichamecha nesimba rauinaro, vapaiswa simba uyo vhaisa tsvimbo yake pasi ikaita nyoka, n'anga dzikaita tsvimbo yadzo pasi dzikaita nyoka, nyoka dzikatanga kuro, asi nyoka yakakunda ikari nyoka yaMwari. Nyoka yaMozisi ikamedza dzimwe nyoka dzitatu, vakatarisa zvirava kuti aiwa kasimba rikafanane, asi pane zvinopatsanura pazvinhu. Kumutsa munhu akafa anokwanisa kumutsa munhu akafa, kuporesa munhu anorwara anokwanisa kuporesa munhu anorwara. Asi kana tsvaka kuti tipatsanure kuti simba iri nderaMwari here, munhu uyu wakatumwa neMwari here, zvaari kuita zvichene here pane zvaMwari, tipatsanure mumwe chete. Shoko raMwari, rudo rwaMwari rurimo here pakati pemunhu uyu? Zivo ndio inoshayikwa pakati pavanhu. Saka Mwari achiti vana vangu vaparara nokushayiwa zivo. Ndio zivo yatinokupai, zivo inobva kubhuku iko.
kana iri evhangeri, nyangwe Satani chaiye akaparidza evhangeri murenje, atora Ishe akada kuedza Ishe akamurova neevhangeri. Ishe akataura kaiwaka, iwe haundorova neevhangeri, ndimi neevhangeri wacho. Zvakanyorwa zvichinzi, kana uriwe mwanakomana waMwari, zvidonhedzere pakagomo rakakwirira kwirira. Mwari akatendere kuti rutsoka rwako rwuroere padombo, anorayira vatumwa vake kuti vakuchingure. Mwari akati aiwaka, zvakanyorwa kuti zvakare zvichinzi, usaedze mwari wako. Saka kuri kuevhangeri naSatani anayo kuti evhangeri. Satani anayo evhangeri, anotoitorawo mubhuku, anoishandisa kuita zvaanoda iye, obva aikota kuita zvaanoda iye, asi chaasina rudo rwaMwari. Rudo rwaMwari kududzira kururama pamberi paMwari, kuita kuda kwaMwari nezvose zvaMwari nezvichene zvaMwari, kuti zvibata neuchene wazvo. Iroro ndo runonzi rudo rwaMwari. Iyoyo ndio zivo isina vanhu, ndio zivo yamuri kushayiwa kuziva kuti aiwaka. Zivo chaiyo chaiyo yatinofanira kunge tiinayo ndeipi? Nokuti iri evhangeri, wakaipa neevhangeri. Iri simba, wakaipa naiye anaro simba. Asi kupatsanura zvinopatsanura rudo rwaMwari pakati pavanhu. Rudo rwaMwari pakati pavanhu ndo runoshayikwa. Zivo iyi yandiri kukupai ndo zivo inoshayikwa kwamuri, kuti muzive kuti aiwaka imimi newakaipa munofanira kupatsanurwa. Munhu wakarurama nemunhu wakaipa vanofanira kupatsanurwa. Mabasa emunhu akanaka nemabasa emunhu wakaipa anofanira kupatsanurwa. Hazvisangane semvura neoiri. Mvura uko, oiri uko, hazvidhibane, zvodhibana pachiko. Munhu wakarurama hafanira kudhibana nemunhu usakarurama. Hapana chinobuda ipapo, nekuti zvinhu tu zvakatosiyana. Zuva nechiedza nerima hazvikasangane, hazviyanane, hazviwadzane zvachose. Kana zuva riripo rima rinotiza, kana rima riripo zuva ringe risipo. Panosvika zuva rima rinotiza richimhanya kwazvo. Saka ndo zivo yamunofanira kunge muinayo. Zivo yekuti ndianiko mupatsanuri, tozopatsanura seiko? Mupatsanuri uripo, mupatsanuri wakatipa zvikwanisiro pakupatsanura zvinhu. Ishe akati, ruramai, tarirai, tendeukai, nekuti ushe hwedenga hunozopedera. Ruramai pamberi paMwari pazvose, itai kuda kwomweya, mweya mutsvene waMwari. Ndisati ndapinda mubhuku ndinotanga kukudza iye wakwegura pamazuva ake, iye Jehovha Mwari waIsraeri, iye unogara nekusingaperi, iye wakavapo kuvapo kusati kwavapo, iye wekare, iye wenguva dzino nenguva yemberi isina mugumo nokusingaperi, iye watinodana tichiti mutsvene, mutsvene. Ngaarurame, ngaakudzwe nokusingaperi. Ndinokudzai Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo. Muzita rake neropa rake takasunungurwa, tikapiwa upenyu husingaperi. Kristu Jesu Muponesi ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudzawo mweya mutsvene waMwari, mumwe munyaradzi watakakumbirirwa naMwari kuti ave nesu, atidzidzise, atitsiure, atirayire pane zvose, atore pane zvaKristu achitidzidzisa izvo, asingatore pane zvake, asi atore kune zvaakaona nezvaakanzwa pamusoro paKristu. Zvinenge zvasara zvacho Ishe uchapedzisa kana achinge achiuya. Azati ari chipoko, azati ari Holy Ghost, asi ari mweya mutsvene waMwari. Azati ari kudzipiyo, azati ari Dhamureta kana Ginatio, azati ari Holy Ghost, chipoko chitsvene, hakuna zvinhu zvakadaro, asi ari mweya mutsvene waMwari. Ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Tapinda zvakanaka, tapinda nyama nemweya zviri pamwe chete, asi zvatapinda yanguva yekuvandudza munhu mukati,
nokuvandudza kufunga kwendangariro dzenyu, kuti kufunga kwenyu kwekufunga kwekudenga, kwekufunga kweushe hwaMwari kuenderane nekufunga kwevanhu vekudenga. Musaite ndangariro dzenyika ino nepfungwa dzezvinoora, asi moita pfungwa dzezvinogara nokusingapera. Saka uchiona denga richiita nyasha, denga richiita tsitsi nevagari venyika ino, nekuti vagari venyika ino vane chinguva chiduku chekurarama, uye vari kutambudzwa zuva nezuva, vari kurarama usungwa, vakabopwa newakaipa. Wakaipa akabopa vanhu pazvizhinji, asi pekutanga pakatangira kubopa vanhu akatanga kuvabopa kubva pazivo, akavanyima zivo, akavapa dzidziso dzake iye. Saka nyaya yajayamufumi naRazaro, kuti Razaro najayamufumi vakati vafa, Razaro ari kudenga, jayamufumi ari kuHadhesi, akati chindirayira chinokunditendera mwishe wangu ndidzokere panyika, ndinoudza hama dzangu kuti dai vanamata Mwari kuti vasasangane nezvatiri kusangana nazvo kuno. Zvikanzi kwete, vakava wawadzane nevapenyu vari panyika, hapana kwauchatoenda iwe kwauri ikoko. Vakasatoteerera evhangeri rikuparidzwa nevatakatuma kuti vaparidze shoko evhangeri, vakaramba kuteerera sezvawakaita iwewe, vachakuteera kuHadhesi. Zvichireva kuti vakashayiwa zivo ichibva kuvaparidzi, vaparidzi vachikuparidzirai zivo, mukava nezivo motendeuka. Mukaramba kutendeuka munongoenda kuHadhesi, nokuti akagadzirirwa vakadaro. Saka hapana munhu achabva kudenga achaya kuzokudzai varume tendeukai ushiye kudenga unoswedera, nokuti wakabva kudenga akauya akadzokera kare. Tikatumirwa mumwe munyaradzi kuti atisimbise kuti zvirokwazvo denga ririko, zvirokwazvo ndinokubatsirai pakutenda, ndokubatsirai pashoko evhangeri pakunzwisisa, ndokubatsirai pandangariro dzenyu dzishandurwe. Mweya mutsvene waMwari, mweya waMwari nokudza vakuru vakatanga nero ibasa pano paJerusarema, kubva kuvakuru vaprista vedu nokutedzana zvigaro zvenyu varume kusvika kukakomana kadiki kanemba hozana muimba yaMwari muchiti amen. Ndokudza anamai vakuru vanokudzwawo saizvozvo, anamai vaprista nokutedzana zvigaro zvenyu, ana amai kusvika kukasikana kadiki kanemba hozana muimba yaMwari muchiti amen. Tine hama neshamwari dziri kumativi mane enyika vanoteera shoko evhangeri kuti vanzwe shoko raMwari. Aiwa, makaropafadzwa naizvozvo, wakaropafadzwa anogara patafura dzomweya kuti adye zvokudya zvomweya, wakaropafadzwa anonzwa mweya wake uchinzwa nzara kuti ange achidyawo patafura dzomweya. Unonokora paunoda, osiya pausingade, nokuti evhangeri haisi yekumanikidza munhu kuti torai yese, gamuchirai amada kugamuchira, asi nezuva rekupedzesera pakutonga kwamarudzi, evhangeri yavakanokora kuti siya imwe ichakubvunzwa pamusoro pako kuti evhangeri iyi rakaparidzwa seiko usina kuitenda, ukati hayi wakani nokuti sikwedu hatidaro, ufanzi manje ima hamudaro, asi kuno kudenga tinodaro. Saka mumwe mumwe achazvimira pamabasa ake. Tokupadzirai evhangeri zvakati nezvakati musaiti, movha mafusunura, movha manokora kakona kezvamunoda paevhangeri yachakupai yakakwana. Movha matora patafura dzomweya, modya zvitete, mosiya zvidhavudhavu zvacho mozvisiya, moti mapedza kubva ipapo moti makarurama imimi pamberi paMwari. Aiwa, kaichakwana nguva, nokuti aripo mutongi achakutongai. Muchatongwa neiro shoko ratiri kukuparidzirai, hatizati tiri tichakutongai kana Ishe haakutongei, asi Ishe akatowa simba rekukutongai, asi Ishe akabva ataiwa kwete, muchatongwa neshoko randakatuma panyika. Iro ishoko ratiri kukuparidzirai ndo richakutongai pamabasa, pakuita kwenyu, pakubata kwenyu, nemabasa makabata pano panyika ndiwo achakutongai. Mabasa makabata panyika obaiswa shoko apo nebasa rakataurwa mubhuku kunzi basa iri riripo here, pachikero zviri kuenderana here nemabasa akabata munhu panyika, ukawanikwa wakareruka uchabva wanzi kuHadhesi.
mweya wako uchatambuka. Ukaona wakabalansa, aiwa, enda kune vamwe kuzorora Mwari. Taushiye kudenga zvaunoswedera. Antikristo uri pano panyika. Asi anoita kunge asipo, nokuti wakabata uchenjeri, akabata uchenjeri akaziva kuti ndiite kunge ndisipo, ndio zvichaita kuti vanhu varelaxe, kuti vaite kuda kwangu. Saka uchiona simba raunoisa pakushandira Silivhera nendarama, uchishandira nyama dzako, rakawandisa kudarika simba rekushandira mweya wako. Kana takutaura nhau dzekushandira mweya, hama neshamwari tinowana kuti munhu waita mabasa mashoma, nesimba munoita shoma pakubatira Mwari, pakuita basa raMwari, kuti munhu wemukati akure, kuti munhu wemukati avandudzwe, asi basa rekuti kushandira nyama yako iyoyo. Kuti nyama yako inge yakanaka, muviri yako inge ichidya ichiguta, simba iroro noruwanza. Zvino vakachenjera mweya waMwari abva ati nyama nomweya hazvivi zvakawadzana, hazvivi zvakadyidzana semvura neoiri, hazvivi zvakawadzana. Saka uchiona vanhu vachida vakawandira vose kune zvenyama, vokwandira ikoko vanobva vaperera ikoko. Tsoka dzavo hauchivaona vari kune zvemweya, vanoshaya inonzi balance. Vanorerekera kune rimwe rutivi, wotadza kurerekera kune rimwe rutivi. Zvakare tozvishandura zvakare kuti pane vamwe futi vanobva vawanza zvomweya, voramba vari kuzvemweya, wotadza kubhalansisa zvomweya nezvekushandira nyama yacho. Ndo vanotanga kuzoita chiprofita chenhema, vachibhadharisa vanhu, vachida kuchengetwa navanhu, vachida kuti vanhu vavanamate, vachida kuti vanhu vavabhadhare pakushanda Mwari kwavari kuita. Ivo vanodza vana kururama pamberi paMwari. Uzati kuri kururama ikoko. Kuwadza zvoumwari usina kururama pamberi paMwari hakuzi kururama ikoko. Munhu waMwari hafaniri kunge ari mupemhi. Munhu waMwari hafaniri kupemha. Munhu waMwari ngaashande. Kana Mwari afunga kumuropafadza, Mwari uchamuropafadza, asi ngaaneve nebalance. Kuti kana tiriita zvokunamata, tiriita zvokunamata. Kana takuenda kumabasa kunotsvagira mhuri dzedu, tinotsvagira mhuri dzedu, asi nguva chimwe nechimwe chinenge chine nguva yacho. Zvinotata nedambudziko revakawanda vanonzi vanhu vaMwari vanoswera vari mugomo, vachinamata vari mugomo, vabva ikoko vobva vanobhadharisa vanhu kuti mweya ari kuti munofanira kuti mundipe kamari imini, unofanira kuti utende kubatsirwa kwawaita. Ikoko hakuzati kuri kururama ikoko. Kana zviri izvo zvauri kugarira mugomo izvozvo, ikoko kugarira mugomo kwako kwakatukwa. Hapana kururama kwakadaro. Rudo rwaMwari runoenda kururama. Kana pasina kururama, rudo rwaMwari harufera kwawanika pakati pemunyama yemunhu. Munhu kunzi anzi munhu waMwari, panofanira kunge paine kururama kwaMwari nerudo rwaMwari runofanira kunge rwakamuzara. Mwari pakati pamweya mutsvene waMwari, pakati nakuda kukumbirira mumwe munyaradzi, iyeye achakudzidzisai, achakuzadzai nemweya, muchava nemweya, achakupai simba, rimwe simba ramuchapiwa rekuti mukwanise kubata basa rangu. Mwari haana kuti mweya achakuitisai mari, uchafa nemari imini, kwete. Mweya waMwari akabva kudenga, akakumbirwa kudenga naMwari amene, akati Baba zvoda kuuya kunoku ndakuchikumbirai kuti dai zvibvira matumira mumwe munyaradzi aenda kune vana ava, kuti vana ava vanzwe, vadzidze, nokuti vatete havanzwi, havanzwi, vanonzwisa chako havanzwisise, mwoyo yavo yakaoma, mitsipa yavo mikukutu. Mwari achikumbira Mwari kusvika Mwari ataiwa zvakanaka, ndakuchitumira munyaradzi kuti aende ikoko, ndakutumira mweya wangu panyika, iye achavadzidzisa standard nelevel yedenga. Zvino iye mweya yeye ndiwo wauda kutsvaga naye mari iwewe. Iye mweya yeye ndiwo wauda kuti iwewe umushandise, upfume iwewe. Varume munozvigadzirira shamhu pachena. Mweya yenyu uchachema, pachava nekugeda-geda kwameno,
Zvinhu izvi mukazvite nhasi muchifadzana muchifungidzwa kuti makawanda, muchifungidzwa kuti muri pamenyu megasi, tingazive kuti pawakamira ipapo pane vatumwa vane zana vaunofamba navo, pane mweya mutsvene waMwari. Kristu akagara pachigaro chekudenga akatarisa ari kuona ipapo. Paunenge uchiti mweya anofana kuti abhadharwe nokuti mweya uye pahuni unouya pamunhu, saka munhu ada kudya obva wabhadharisa vanhu. Mweya wose unobhadharisa, hauzatiri mweya waMwari. Ukanzwa munhu anosvika nemweya mutsvene waMwari akakubhadharisa, simuka ipapo, zunza mavhi ako netsoka dzako, ozunza huruva ipapo, osiya wataura mashoko ekutuka kuti mweya uyu hauzatiri mweya waMwari, pano handidzoke. Mwari wekudenga ngaakurove chaizvo. Munoti Ishe akabva kudenga kuya kuzofira vanhu kuti vafe nemari. Mwari anapia panyika dzino. Ishe wakati wapedza kuedzwa novakaipa, Ishe wakauya akazadzwa nemweya waMwari, akapinda mutemberi, vakamukumbira kuti arave bhuku. Akavhura bhuku kuna Isaya akataura achiti, mweya mutsvene waMwari uzere pamusoro pangu, wakandituma kuti ndiparidze shoko evhangeri kuvarombo neshirikadzi nevanotambura nevane nzara kuti vagute. Vanhu vakaita hasha, sei uchicheya achitaura mashoko iwaya achiita kuti iye ndiye wacho. Izvozvi pane vamwe vatoita hasha kuti seiko ari kuda kutibvisa pasirivhera nendarama yedu, ari kutibvisa papoto yeuchi. Mufundisi uyu, aiwa, chokwadi hama pamberi paMwari, tinobuda nechokwadi, toisa chokwadi pachena pamhene, tokudzai chokwadi kuti ukaona uchibhadhariswa pane zvinhu zvomweya, uchibhadhariswa pane zvinhu zvaMwari, zunza mabvi ako, zunza dasti kubva parutsoka rwako, usiye watuka ipapo kuti pano hapana zvaMwari zviri kuitwa pano. Mwari wekudenga mupenyu ngaakurovei pano, obva wabva ipapo. Zivo ndiyo yainoshayikwa pakati pavanhu. Zivo yekutadza kuziya ndo anonzi marights. Amunomhanya nawo, marights namarights, munoda marights asina basa. Marights chaiwo ane basa aya muchasiya. Toda ma-human rights, tinoda ma-women rights, toda ma-children rights. Marights, asi marights chaiwo hamumazivi uye hamumade kumanzwa nezvawo. Marights enyu ekuva vana vaMwari. Kana mava vana vedenga, mava vana vaMwari, zvinhu zvose zviri panyika ino zvapasi perutsoka rwenyu, kubudikidza nevageremo, kubudikidza naSatani arimo munyika ino, ari pasi perutsoka rwenyu. Nokuti zvamava vana veimba yekudenga, makuchengetedzwa nedenga, namashoko enyu aya ngaava mashoko semashoko ari kubva muromo maMwari. Saka tichiti kana taakuparidza tichiziva kuti tiri vana vemba, tinorayira mweya wakaipa kuti buda achibuda, tinorayira vanorwara kuti vapore vachibva vapora, tinorayira munhu akafa kuti muka muzita raKristu Jesu munhu anomuka. Marights ekuva vana vaMwari, marights ekuva kwaMwari anoenderana nekururama. Nokuti haunganzi uri mwana waMwari usina kururama pazvinhu zvose. Kana ukatadza kururama pazvinhu zvidiki diki, unozorurama seiko pazvikuru zvekudenga? Hati madanda kudenga, asi panyika ino kururama chaiko hamuna kururama ini. Saka munoenda kudenga kupi kunoitei? Nokuti kudenga ndiko kwevakarurama zvazvokwadi. Kana iwe uchadza kururama pazvinhu zvidiki, ingava sirivhera chaiyo, ingava kumabasa mapeni chaiyo, kukotaura usina kuswera, kusarurama futiko, makuhwa,
muromo uko wawata ungotaura zvavo usina kuswera, kusarurama ikoko. Ukatadza kururama pazvinhu kureva nhema chaiko, wobvunza mubvunzo wotaura zvisirizvo, ozvambarara pabvunzo nokuti uda kureva nhema. Otanzi mwana waMwari iwe udaenda kudenga. Kupi kudenga kwaunoenda? Hapana. Izvo zvivaMwari pama10 days. Tiri kuma10 days tiri kunamata Mwari. Tiri kunamata Mwari kuti Mwari atiropafadze pama10 days takatsanya. Vachipedza ma10 days vatange mombe dzavhurirwa, kunge bhoki imbwa dzavhurirwa, dzavhurirwa dzane 10 days nenzara dzobva dzaenda panyika kuno pinda mabini straight. Ma10 days ndekusimbisa mweya yenyu imi musina kusimba. Ma10 days ndekusimbisa kutenda kwenyu imi musina kutenda. Vanokofungidzira kutoti Mwari ananamatwa ma10 days dzegore chete, asi gore rinopfuura rogopera vanhu vasina kubata kunamata, vanhu vasina kunamata, vanhu vasina kuzvitsaurira. Kana muri vana vaMwari, Mwari wedu unogara ainesu panguva dzose. Tikatongopfugama izvezvi takonekta nedenga, takotaura naMwari. Kana ari maropafadzo tongopfugama, Baba wedu tinoda chakati, Baba wedu vatipa. Ndo zvinoita vana, marights enyu. Asi hamungoenda kuna Baba muri kuchikokumbira chete, nekuti nyange Baba wemubachayo panyama, ukangova mwana anongokumbira, Baba anosvika pakukunyima. Wanoona kuti uyu ane udyirewo, haazati ari mwana uyu akatogarwa, ane zviri pamusoro pake, atonamatirwa uyu. Mwana anofanira kuziva kuti zvinhu zvomukamba Baba wake ndezvake. Zvinoita Baba ndozvofanira kuita mwana. Asi kana mwana akarabhera achiita zvekurabhera muimba yaBaba vake, mwana uyu hachazi mwana weimba. Chapapta kuzwa mubvunzo kuti mwana uyu haazi mwana wechikombo here uyu, haazi mwana weboyfriend here uyu. Mwana uyu hatina kuchinjirwa kuchipatara here mwana uyu, nokuti unhu hwake hwaari kuita muimba yaBaba hauna kururama. Nokuti Baba tinowaziva akarurama. Mavara aBaba ndo mavara emwana. Kana Baba chichiti Baba akarurama, inoonekwa kururama hakuma mauri. Rudo rwaMwari chairo rushayikwa mauri. Kuma10 days, kuma10 days, eka kuma10 days, nokuti kutenda kwako kwakafa. Zvimwe pamwe uri kudiki pakutenda. Chiitai matenda acho kuti kutenda kwenyu kuwedzerwe, kuti zvimwe minamato yenyu ikasvike pamberi pechigaro cheushe. Munamato yenyu amunamata iyi inopiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Zvino kuti zvisvike panonzi munamato uyu takuupa pamberi paMwari sezvinonhuhwira, ndokunge wakarurama iwewe. Kana usina kutorurama munamato uyu unotosefwa, vatumwa anotaura kuti izvi hazviite izvi. Iyi munamato iyi inotirovesa isu vatumwa, hakuna munamato yakadai. Rudo rwaMwari harumbo, kutenda hakumo. Ungori mavara chete akungotaura mavara, Mwari wangu, ungori kupemha chete pamunamato. Kana munhu asiri kupemha ari kubowa chete pamunamato. Zvino kwegwe kudenga ubva vati kudenga kunenge kuchinamatwa 24/7. Panenge pachikudzwa Mwari, pachirumbidzwa Mwari. Zvino kana zvamunochema munamato yenyu akazara zvichemo, nhamo nematambudziko, kana maakudenga pasina nhamo nekuchema nematambudziko, muchamurumbidza sei muchiti kudii? Iwo mashoko akazara kwamuri ari kuchema, nhamo nematambudziko. Kana taakunzi takunamata Mwari, izwa hama nyora pasi zvinhu. Kana taakunzi takunamata Mwari, takurumbidza iye wakasika denga nenyika, tisingachemi, tisingabowi, tisinganyenyuti, tisingapemhi, tisingawe zviguduru pamberi pake, asi tichirumbidza simba rake namabasa akaita neanogara nokusingaperi, tichimushumira. Ndo kunonzi kunamata Mwari. Marights anyone.
Saka tikasangana nedambudziko toti aiwa ngatibvunze denga, titaure nedenga ndokuti tiri vana vemusha. Pakarwariwa totopfugama, baba parwariwa pano tiponesei. Baba voponesa vana vavo nekuti vane kutenda. Ziyai utiziro hwenyu kuti munotizira kupi pazvinhu. Kwete kuti kana zvinhu zvaoma gore rese raoma ubva mati aiwa takuma 10 days izvezvi uri pa 10 days asi new year wakanga wakadhakwa iwewe. Vamwe vakadhakwa newaini chaiyo, vakadhakwa nemablack label chaiwo, vamwe vakadhakwa nemutoriro nebhanje chaidzo. Vakuya pama 10 days. Vamwe vaitoita upombwe chaiwo nevakadziva vanhu chaiwo new year ipapa nepachristmas ipapa kutanga gore vanzi taku pama 10 days. Apa ma 10 days amunopinda makasviba kudhara. Nguva yema 10 days, tikati 10 days gore richitanga, topedza 10 days dzacho, tongoti February March takutarisira zvepaseka. Kubva pama 10 days kusvika papaseka munhu anenge atadza asviba zvakare. Paseka inopinda vanhu vakarererwa nezviviri kudai. Zvino here mugoti gore negore muchingotenderera panzvimbo imwe chete kuti kana ya Christmas yanyuye mobva matadzira Mwari, mobva mabva ipapo, mobva mati ma 10 days Mwari uchachichenesa, mobva ma 10 days mobva matadzira Mwari zvakare, mobva mataiwa papaseka Mwari uchatinzwira nyasha, mobva maenda papaseka 2 months pedza kururama pamberi paMwari. Unopinda paseka vakarererwa nezviri, kupinda paseka zvinhu zvichikutambudza. Vangogoshamisika vanopupura vachipupura kuti tichikobva ma 10 days takopedza 10 days mwana akandiropafadza. Vamobva vatofungidza kuti saka ma 10 days ndokuropafadzwa naMwari. Mobva madabisa Mwari mubhokisi wofungidza kuti Mwari anoropafadza vanhu pama 10 days chete. Iziwa yakafa iyoyo futi. Nyorai pasi. Mwari haropafadze vanhu pama 10 days chete. Mwari ndiye akasika denga nenyika. Anoropafadza vanhu 365 days per year. Nokusingaperi. Ndiye Mwari watinonamata. Mwari halimitwe nemazuva enyu imi vanhu. Ende munobata ma 10 days mufungidzira kuti ma 10 days Mwari achakuropafadza. Asi Mwari anoropafadza rudzi. Kana Mwari ati ndakuropafadza iwe, pamwe atoropafadza mwana wako iwe vari mudumbu mako asati abuda. Iwe uchingorova ma 10 days chete. Mwari wangu ndonei. Asi Mwari akatoti ndakapedza newe kudhara. Da iwewe ndikakupa iwewe maropafadza uri kukumbira, unorasika iwewe, asi mwana wako ndichamupa. Mwari unoziva zvese. Pai pamunoti ndabata ma 10 days Mwari andiropafadza. Aiwa, nokuti warova ma 10 days wakarurama, ukashinga, ukazvitsaurira, ukasvika papedyo naMwari. Mwari izvozvo munamati uyo wabva wanzi munamati uyo wakachena, wabva watenderwa kupiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Zvikanzi Mwari zvinonhuhwira izvi zvabva pane vanhu vari pasi vakazvitsaurira 10 days vachinyengetera kwamuri. Heyo munamati uyo Mwari obva aiona munamati uyo kuti munamati yakachena. Nyangwe vanhu vaitadza zvavo nguva yese asi apa vachena. Mwari obva atiropafadzai vanhu vakadaro. Kuti zvimwe vachasimba pakutenda kwavo, kutenda kwavo kuchavandudzwa. Ndozvinoda Mwari chete. Asi nenhau yokuropafadza, aiwa Mwari aropafadza vanhu pamazuva mairi matatu kwete. Chaita kuti muropafadzwe ndechekuti mazvitsaurira. Mukazvitsaurira mukatsanya imimi, mweya waMwari akava pedyo nemi, munamati wenyu ikabatsirwa nemweya, mweya akakunyengetererai kuna Mwari, kusvika munamati wenyu apiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari. Vazhinji vanonamata vonyengetera, asi mweya haakunyengetererei nokuti muri kure naye mweya. Pamunozvinyima zvokudya nepamunozvitsaurira, munenge masvika pedyo nekuyanana nemweya waMwari. Mayanana nemweya waMwari, mweya waMwari ndiye anozokunyengetererai kuna Mwari, kuti munamati wenyu uzwikwe. Saka Mwari unoti vanhu vangu vaparara nokushayiwa zivo.
zivo yoyi ndio zivo yaoneka makawandisira wana wakaipa akaipa anokuwandisira izivo yokuti munoza kuziva kuti pamba pano ndepenyu mushande wenyu. Mwana wemusha anenge aine kii dzekugedha. Mwana wemusha anoziva panokirirwa pafront door. Mwana wemusha anoziva kuti kana apinda mumba mababa vake kitchen iri kwakati, bedroom iri kwakati, kana takuona TV lounge iri kwakati, anoziva musha wababa vake. Mwana kana ane nzara anoziva kuti fridge iri papi mumba, anoziva pekunovhura, anoziva panogara zvinhu mumadrow. Kana kuda chingwa zati chingwa chinogara mudrow iri ndokunogara chingwa. Ndozoita mwana wemusha. Zvino wakaipa akauya akakubira izivo iyoyo, mukaita savatorwa mumusha menyu. Saka muchiona muchide mukanyengetera mukanamata, munoita kuti vatorwa munamato yenyu isina kana simba, isina kana chiremera, munamato isinganzwiki. Munamato unofanira kuti inzwike. Katipinde mumba. Zvirevo pamusoro pezvinhu zvizhinji. Torai parizeka uko. Zvirevo zvamambo Soromoni. Mwanakomana wakachenjera unofadza baba vake, asi mwanakomana benzi unosuwisa amai vake. Mwana akachenjera anofadza baba. Sababa ukaona mwana wako achigona pazvinhu, mwana wako akangwara akachenjera pazvinhu, munofara naye mwana wekuti mwana wangu kana kuri kuchikoro achirova chikoro, kana ari masipoti achirova masipoti chaizvo achinasikogona iri reza waya chaiyo. Kana kuri kubhora achitamba bhora rinesa mvura, baba ivavo vanofara kuti uyu wangu uyu mwana uyu, baba vanofara naye mwana uyu. Asi kana ari benzi mwanakomana uyu, amai ndo vanotambudzwa naye. Amai vanobata muchiuno so kuti zviro kwazvo 9 manzi ndakatakura benzi rakadai. Ndakanyanyotazveiko nai Mwari kutakura benzi rakadai semwana uyu. Apo mwana anga varohwa nemutoriro, akasitika akamira mumhepo ega akadai, akanga hemwa mumhepo. 9 manzi, amai akatakura 9 manzi. Saka zvinosuwisa amai vakatakura 9 manzi vakanzwa upenyu nekutakura nekuzvara kwacho nekuyamwisa kwacho, vachiyamwisa iro benzi. Zvinorwadza, zvinova zvinhu zvinorwadza izvo. Saka mwanakomana akangwara unofadza baba vake. Asi benzi baba vangofa kwavaona ipapo. Baba pamwe vanenge vasitoripo, kana varipo havatogoda kunzwa nezvake. Baba ivavo kuti mwana uyu kwau kabva pamusha pangu andazvara benzi rakadai so, handina dzinza rakadai so ini. Amai ndo vanosara nemutoro wemwana wavo kuti mandoita seiko naye mwana wangu. Saka vana mai vachirerera kuvana vavo mapenzi. Mwana aba kwakati amai angakumisa mwapa chete, aiwa siyai mwana wangu arowe. Mwana benzi akanza aba kwakati akanza aone kwachiputa bhaje uko, aone kwachiputa mutoriro uko, panenge chikombohambisa so. Aiwa mwana wangu. Saka zvinosuwisa amai akazvaka. Pfuma yakawanikwa nezvakaipa haibatsiri chinhu, asi kururama kunorwira parufu. Pfuma yakawanikwa nenzira yekukoronyera, pfuma yakawanikwa nekuromba, hanzi naMwari haibatsiri chinhu. Saka uchiona munhu akaromba akafa, zvinhu zvake anobva afa nezvinhu zvake aenda nemari yake, kana anga nemamanshoni zvinongoparara anonzi amugarike. Saka hazvibatsire zvinobatsireiko? Kana zvinhu zvacho zvichiti kana zvatibatsira tongorarama mairi matatu tobva tafa zvedu, dzidza rese rosara richipinda bhizi nezvikwambo. Kwawanikwa chikwambo kwakati mwana arohwa nezvinhu, imba iri kutsva, mwana ari kumukakagera musoro. Anzi mwana ari kumukakagerwa musoro. Vamwe vangopiwa mambama, asi vopiwa mambama kusvika pamusha mambama achingorira.
nekuda kwako iwewe wakabata zvinhu zvako iwewe. Saka pfuma yakadaro hanzi naMwari haibatsiri. Asi kururama kunowira parufu. Saka Mwari abva atokupa nzira yekudzoka. Kuti nyangwe wakabata zvawakabata, ukaromba, ukauraya vanhu vawakauraya vanhu, ukatadzira Mwari papfuma yako iwewe yacho yakasviba, Mwari akuudza kuti pane mukana wekudzoka. Asi mukana unowanza kuwanikwa kune vanhu vanenge vakarurama. Saka kana uda kudzoka iwe unofanira kuti ururame. Saka ndio unoona kuti chikero chekururama chikuru, nokuti vakadaro hambofa vakada kururama. Kururama kukadzisa zvinhu zviye zvakanaka pamberi pavanhu nepamberi paMwari, ndokunzi kururama. Saka zvino kuti munhu akaromba anenge akunzi chitora zvinhu zvako unodzorera zvinhu zvako kwakazowana, ochera kakomba osvipa mate pasi kuti handichafa ndakaita zvandakaita izvi zvakare ofusira. Obva wanoreurura pamberi pavanhu nepamberi pamambo kuti mambo ndakanga ndakabata zvinhu ndakadzorera, ndakauraya rudzi rwese, ndakauraya ningira mhindi zviregererei. Wabva ipapo waenda pamberi pikiriki otaragereke kuti ndakanga ndakabata inini, asi ndakadaura kururama pamberi paMwari. Chindiregererai Mwari, ndati ndipupure pamberi pekereke yenyu. Vakuru ipapo vanobva vakubata musoro kunyengeterera pamberi paMwari kuti Mwari munhu wacho wadzoka pamberi penyu. Chimuregererai zvaakatadza zvose, mubarei patsva yomunhu mutsva. Munhu anotodzoka akatozoshandira Mwari kudarika vacho vagara varipo. Saka Mwari ari kuti mukova haina kuzarurwa kuna vanhu vose, asi vanhu ndo vanozvizarura ivo mukova, ndio vanozvibloka ivo pakuponeswa kwavo. Ndachikero chekururama vakawanda kutadza kuchimita, nokuti chikuru, nokuti zvizhinji zvofanira kuti zviitwe, ende zvizhinji zvacho zvinodudzira kururama, zvinodudzira kuzvininipisa. Mavara makuru iwaya ari tu ndio anovaremera pakuti vatendeuke. Saka Mwari akabvaona kuti aiwa zvinonetsera, zvinetsei. Kana mada kudzoka, karurame. Kururama kunobvisa munhu parufu. Mwari abva apedza zvacho. Jehovha haangatenderi mweya womunhu akarurama kuti unzwe nzara, asi kupanga kwaakaipa unokusundira kure. Unobata noruoko rune hanya uchava murombo, usina hanya achava murombo, asi uno ruoko rusina usimbe ruchafumisa. Inodudzira pamabasa. Kana takuita basa, kungava pachechi, kungava mabasa ekumabasa edu kwatinoshandira varungu vedu, ukaita chinhu usina hanya uchava munhu ane nzara, uchava murombo. Nokuti ari kukupa basa achaona kuti munhu aita nemwoyo unodeka kuti azvongoti zvimubve. Obva aoneka uri kunyozera maoko ako anenge poriji, apo unosiri murume, asi maoko ako iporiji, hapana kana zvesimba zvauri kuita, uri nyope neusimbe. Munhu akadaro anofa nenzara. Mwari wabva kuti munhu akadaro anofa ari rombe, nokuti isimbe haadi kushanda. Asi Mwari wabva chaiwoka kune munhu anoshanda neruoko rune hanya, asina usimbe, munhu achafuma. Kuti zvose zvaanoita, anoita pfungwa dzake dzese nesimba rake rese pazvinhu. Mwari wabva kuti ndiri Mwari ndinoropafadza mabasa evanhu nesimba ravanoisa pazvinhu zvavo. Mwari wabva kuropafadza nesimba ravaisa pazvinhu. Saka uchiona kuti simbe haingarime 1 hectare, asi munhu ane simba anorima 2 hectare. Kana yakwana nguva yekukohwa, munhu ane simbe haana chekukohwa nekuti munhu akazara masora, asi munhu ane simba akaita 2 hectares anokohwa 2 hectares dzake, agopfuma negohwo rake, obvaisa matura ake kudya iye nemhuri yake. Simba inenge yakutsvaga ndoba kupi, ndoenda kupi kuti ndiwane nezvekudya ndiriritire mhuri yangu. Ndoturume tunoita kuti varume tinochengetwa navakadzi kuya. Ndo simbe dzokutaurwa naMwari apa kuti simbe idzodzedzo dzine maoko anenge poriji, dzinomirira kuchengetwa navakadzi, kumirira kuti vakadzi vaite mabasa kuti murume adye. Hakuna varume akadaro. Ndo varikutaura naMwari apa
kuti unobata neruoko rusina kana hanya uchava murombo, asi une ruoko rusina usimbe unokufumisa. Saka uchiona Mwari kuti murume akabuda akaenda kunoshanda, sirivheri anopiwa naMwari ikoko inofanira kuwana pamusha. Ikasakwana Mwari anotaura kuti ndichaita kuti ikwane, inokwana. Saka uchiona ana baba vakashanda kumafactory kudhara vakasikapiwa mari dzakawanda, saka vakuendesa iko muzvikoro. Vakawanda vacho vaitorima fodya, vamwe vachirima zvavairima, pambaira chibage, asi vaiti vakakohwa maienda kuchikoro ino maidya muchitoguta ino. Mwana naropafadza. Saka maropafadzo aMwari haasi kusirivhera nendarama chete, haasi kumabasa enyu amunojaya basa. Maropafadzo aMwari anouya nenzira yakasiyana siyana. Mwari anokuropafadzai zvokuti hamuve nenzara pamenyu, nyange musina kana sirivhera. Padhora munotenga zvese kokobhadhara school fees padhora. NdiMwari iye. Musalimite Mwari zvinhu zvake. Mwari ndinotaura kuti ndini ndakasika denga nenyika, sirivhera nendarama ndeyangu, nyika ino chitsiko chetsoka dzangu. Ndiye Mwari amuna kukontena imboisa mukabhokisi sokuti Mwari anokuropafadza sirivhera nendarama chete, uye anokuropafadza 10 days chete. Aiwa, iziwo yakafa iwo. Mwari akaropafadza chirikadzi. Eliya akazoenda kuchirikadzi iyo ine nzara, usvika ipapo Eliya akaudzwa nemweya zvikanzi, nyengeterera iwewe zvinhu izvi, kuti zvinhu izvi kana chinge zvaiswa pamberi pako azvinyengetera, mafuta ari muzvinhu izvi haangaperi, neflawa iri muchingoro izvi haingaperi. Munhu waMwari akanyengetera, denga rikazarura, mafuta asingaperi, nehuku husingaperi. Vakabika vakadya mazuva mazhinji zhinji, asi mazuva mazhinji zhinji akati apfuura, Mwari akatora mweya womwana. Mwari anoona kutenda kwamai, vade kutendera. Amai vakaonekwa vakarereka vasina kutenda. Mai vakatanga kupopota, munhu waMwari, ndozvamawira here pano kuti murangarire zvivi zvangu, kuti munditorere mwana wangu, kuti marangarira zvivi zvangu pamberi paMwari. Mwari andinove neshamhu chaiyo yokunditorera mwanakomana wangu. Mai vakavava, tadza kutenda ikoko. Vakanganwa kuti vangava vakufa, vasarwa ne1 day kuti vafe zvavo nemwana wavo. Mwari akatamnana pamusha pavo, akavapa huku husingaperi, akavapa mafuta asingaperi. Vakaradza kutenda kuna izvozvo, vakati mwana afa, iwewe munhu waMwari, iwewe ndiyo nechiedza chako panapa kuti tife. Asi vakangana kuti chiedza chacho chauya ndo chakavapa huku nemafuta asingaperi. Ndozvamunoita imi kuti munoda maropafadzo aMwari, maropafadzo pama10 days, mapiwa maropafadzo pama10 days, obva makangana upenyu kuti munofanira kurarama upenyu hwaMwari, murarama muri muna Mwari. Gore rese rinoperana, chitadza cheta, chitadza left right center, chitadza gore pakunopera. Kutanga kuona wako vakubvunzana kuti kugore rino wakabatei iwo, kuye gore rino wakabatei, ndizvipi zvawakabata gore rino? Vakubvunzana mapenzi wa. Raramai muna Kristo, raramai muna Jesu, ndo mafanira kuti murarame muri. Ma10 days, maropafadzo pa10 days haafaniri kukulimitai pakurarama muna 10 zvinhu, hazvifaniri kukulimitai pakururama zvinhu izvozvo. Usade kulimita Mwari pakuita zvinhu. Mwari anoropafadza vanhu 365 days a year. Tikazosvika chipi nechipi takupfugama Mwari chinga chakati, svika Mwari atipa izvo. Ndozvinoitwa pana vanhu vanonzi vanotenda, vanoziva marights avo. Ndo marights enyu, denga rine marights enyu, nokuti marights enyu akatengwa neropa, haana kutengwa nesirivhera inoora nendarama dzinoora. Makatengwa neropa imi, asi zvamakatengwa pane zvinofanira kuti zviitwe. Kururama norudo rwaMwari runofanira kuwanikwa rwuri mamuri, kuti mukwanise kuti kana motaura pamberi paMwari munenge kutsika.
Amkangoya kuna mari ndo babazi. Iyi makanga vakajaka panyuye. Mama kajaka panyuye kenyu. Kana iye mwana anoyona baba kuti baba ndokumbirawo mari yekuti nditenge bvudzi kuchikoro. Gore zvarinotanga hana kutenga bvudzi kuchikoro kuti dzangu dzakapera. Asi baba vorangarira kuti gore ranopera akakupa mari yekutenga bvudzi. Asi haunotenga bvudzi wewe ukanyepa ukati waine kanyaya kekunyepa ukati ndakasa mari. Asi wakaoneka wakadhakwa iwewe pachimiro. Christmas hanzi wakadhakwa shamwari dzako. Woti baba iwayo wakatenga bvudzi gore rechana. Avatenge bvudzi. Uchafamba gore rese bvudzi yakachera maso. Kusvika vazonzwa nyasha zvakwana afidza kuti umbonyara kuchikoro iko famba nebvudzi yakavhurika kumeri kudai. Wakaita zveupenzi. Saka zveupenzi zvinoya neshamhu yazvo yeupenzi nendara neupenzi. Mwari ndinobafadzei marokotaiwa kumirai munobafadza uyu haana kuwana. Gamunzwa shoko richaparidzwa paJerusarema navafundisi chamboko umbonwirira zvishoma. Tozomurobafadza zvedu. Mwari ataura kuti kana mafunga mundinamata musava vanhu vakazungaira. Musava vanhu vakazungaira kana mafunga mundinamata. Ndakuzungaira ndekwokutange munhu asina kukwana, kwokutange munhu asiri kuziva zvaari kuita. Zvimwe zvacho zvinoenda nekushayiwa zivo yanikupai pano zivo iyo. Haungati wabva kutadzira Mwari wobva Mwari ndinobafadzei. Ndimwari upi? Mwari otoziva isusu ndimwari akarurama. Kururama kwaMwari ndepekuti munhu akatadza anofana kureura zvinhu zvake. Kana areura zvinhu zvake uchitangira ipapo pakukumbira zvinhu zvaari kuda. Hakuna munhu anoropafadzwa akatadzira Mwari oropafadzwa zvipi asina kureura zvinhu zvake. Munhu anofana kutendeuka oreura zvinhu zvake pamberi paMwari, Mwari omuropafadza. Hakuna Mwari anoropafadza munhu akaipa. Kuti nekuipa kwako iwewe Mwari okuropafadza izvozvo. Hakuna Mwari akadaro. Maropafadzo wacho chitoti maropafadzo aSatani. Mwari haaencourage zvinhu zvakaipa. Mwari haanofara nevaitire zvakaipa. Zvinhu zvakaipa zvinobva nerima, saka rima nechiedza zvo zvakasangana. Saka hapana zvechiedza zvaunowana iwe uchigara murima. Budai kubva murima uyai muchiedza chaMwari. Uyo muchiedza chaMwari munouya nekururama. Kururama ndokunokuisai pachiedza chaMwari. Unounganidza muzhezha ndiye mwanakomana wakachenjera, asi unovata hope mukukohwa, mwanakomana unonyadzisa. Nguva yekohwa yasvika, vanhu vanopinze kukohwa. Wakarara hako pambedha wakaorera. Uri paFacebook, uri paYouTube, uri paWhatsApp, uri kuWhatsAppura. Vashandi vari kushanda. Abonsa uri murume iwe. Kushandira vakadzi, udati vakadzi vaide vanokohwa ivo. Ndo vanonorima, ndo vanonokohwa. Saka uchiona varume vakawanda vachiita vakadzi vakawanda. Toda kugadzira labor force pamba. Kushandirwa vakarara kudai. Mapenzi kuti iwe waya. Kuna varume vakadaro. Bhuku chaiyo kutotara panapa kuti varume ngavashande. Vanakomana ngavashande. Hapana kunzi vana vasikana hanzi vari kukohwa. Kwete. Ibasa ravarume. Anama isusu ma50-50 toda kushandawo, togoshandawo. Mwari haanambotara mwanasikana ashande apo. Ivi munerenyi basa iri, chaibasa renyi ikoko. Ukatoona makutoshanda kababa akasare kushanda kanyope. Kana maoko poridziso. Kana kuchengetwa nemukadzi. Kazhinji twarume twakadaro ndotochihura futi. Kuti achengetwa nemukadzi wakaita mubvamitsira girlfriend. Ndaaswera pamba asina zvekuita. Achingowhatsapura YouTube kiki murume. Hakuna varume akadaro. Varume tendeukai. Ndio imwe zivo yamamusina chakaita kukupai izvezvi. Itaisa varume mukirai endai kumabasa.
Nyango usina basa kamurume nyango pasina nzemurumanza anoza asina basa. Chibomukira ubude ungweda kune vamwe. Usati murumana komukira. Nyango usina basa kangomukira kusvika pagrosa so. Ukaona zvikuitika paipo nokwasanosvika kuti ndokubatsira here ndikaiso pana. Otonzi ita. Otoita ukapewa dhora. Watoshanda. Maksena anachina makombi, paipo achikira makombi. Iyo ungatadzongoti one bar asara. Mai kuti tikatadzezo. One bar asara. Kombi vanhu vaziva vari kuenda. Vanhu vaziva kuti kombi haina vanhu vada kupinda kombi yozara. Ndenda kuna driver ndoti zvaita yadya basa. Ndopiwa yangu kusenzera dhora ndesa momwe. Ndikaita izvosvika palunch. Ndoya kumane $2. Ndomaya kuti $2 wona izvokuita. Mukatadza kubika zvotodya vanhu here. Ototenga mavheji kaufuye ikatsaona keni otobika. Mhuri yatoita sei yatodya. Zvino kana ndikaswera ndiri mumba ndakarara ndine dzimaoko tokadai. Ndikati kiki chiwatsapura murume iye. Chasara ndezvipiko chasara ndekuti mukadzi ndiye achamuda kunotsvaga mari. Obva anohura ikoko. Obva wana zidhara rine mari ikoko. Obva hai chikonyepura murume wako kuti kushanga iwewe. Handiko katodya mari. Mukadzi nebundo so. Iwe nekupusa nokuti hauzi murume. Obva asasimaire kugosi. Ikatanga kushanda mari yese. Hakuna varume vakadaro. Varume vakadaro kuhadhesi ndopenyu. Kazhinji vakadzi vanosvika pakuhura. Zvinhu zvatangira kunana baba, varume vacho vanongatadza kuchengeta. Vanongatswera vakagara pamba. Svika pakutuma mukadzi. Kumwe kutuma hauzi wemuromo kutienda. Kumwe kutuma ndokekuti hadi kugara pamba so kutuma iko. Bosi ukagara mese vana achadyi. Mwana akatanga kuchema anopinda bhizi mukadzi. Bosi akachemera kuna iye. Avachemera na baba, achemera na mai, baba nzara, mama. Mukadzi ona kuti karume hapana zvokurume hapana karurwa nebenzi. Mukadzi obva tora vhanda panze tsvaka mari. Svika pakupema. Vanosvika mari vanobva vangoti isusu hatisvike pekuhura kuti hatisvike. Vanogumira kuno kumukoti kukumbirawo pamusha pano. Vangobva vanonyengwa kuti ikoko. Vangobva vanoba. Zvino takana vamwe amai vakuru chaivo. Amai ndoita dhama iyi chaivo. Achinzi vari kuba mumagrosa. Vanenge vatumwa netovarume twakadaro kumaporiji. Saka varume mufanira kuti mutendeuke. Zvamakati maroora makava varume tichengetai mhuri dzenyu. Mwari anoropafadza simba renyu iro. Totanzi munyika muna mabasa munotadza ngoti wanasara. Zvikanzi pakuti kazvibhagara mukatadza ukwinyo zvako kuti varume makajaidzwa imimi. Ukwinyo zvako kuti atotopedzerana neyangu. Iyi ndinazadza. Vakaziva kuti uyajairiro. Munopedzera mamunzwana nayo kuti ukadzimara vati iyi ndeyako hapana mweya ipapo. Zvimwe zvoda kungwara zviri kupusa. Obva wachikwa mukadzi futi ipapo pakombi ipapo. Obva dzaiwa ndeyangu obva watobvuma izvozvo. Nokuti you are a porridge. Gara vaudza varume tosvitsana mapena. Iwe uchiziva kuti panapa ndikasatora mari panapa mukadzi ari kufanira kumba kune vanhu. Saka unofanira kumira semurume. Pakadaro Mwari manje anobvisa chiedza chake. Mwari akati murume uyu ane shungu mhani yokuchengeta mhuri yake, asi kwaakuenda kusiriko. Chimira ndimuzarure chiedza. Unobva wangodzi nemumwe driver. Shamani. Hengera tione udye dhoo rangu. Watowindi. Zvasiyana nehangomira ngoti wanasara. Watopa salary, watobatawo mari uchiverenga mari. Mwari obva atiwedzera chiedza chiwedza chowedzerwa. Obva anzi munhu angati driver uyu haachada basa. Akunzi akuenda nyika yekunze havana basa out. Saka iwo ndokusara nemota iyo ndounoiziya. Wakodriver. Akonzwa atokumakombi. Akatanga chodedzera kuti wanasara. Chiedza chamwari, Mwari aona simba riri mauri. Kuti munhu haasi poriji. Simba iri anaro ndokuropafadza pasimba rake raari kuisa pazvinhu. Zvino ari ngowatsapura. Achingowatsapura chii. Mwari obva atoropafadza ikweyo papo. Iyo inyope iyi. Bhuku obva rati nyope haifaniri kudya sadza.
nyope hapana jasaduka ana mai mimi kana muruka murume kenyu mimi kasikaende kubasa kasikashande kaiswera kachiwasa pura mukabika sadza musamisi akabvunza kosadza ari kuboti mufundisi akati anzi mubhuku makanyorwa muchinzi murume nyope aidye sadza ovati ende murume panapa inini ende murume panapa vati iyi nyaya iyi kuti sanetsei taitaenda pamufundisi tambomutaura mufundisi nyaya toya kuno kutokuda tokuva panobhi anga murume anoswera agarapo kudai rumaoso taporiji takumira sadza rabikwa nemukadzi upfu kwawabva uzi muriwo kwawabva uzi otori baba aiwa kwete hakuna nyika yakadai mikomborero iri pamusoro wawakarurama asi muromo wakaipa unowanza kumanikidza kuyeuka kwawakarurama kunovigira kuropafadzwa asi zita rowakaipa richaora saka kururama kwako iwewe ukava munhu akarurama zviya kunongodeedza kwega maropafadza usina kumakumbira usina kumatsvaga mwari arikodurura chete maropafadza tenonzi zvazichi panotana chirongwa nonziazichi anzi victory will locate you anzi anointing will locate you unoloketwa mwari anokuloketa nokuti wakarurama kururama kwako iwo kunodana maropafadzo kudenga pane nhamba inodhairwa kufoni dzedenga kana munhu asvika pakururama sekururama kwakaita Jobhu akarurama asi kururama kwaJobhu kwakadhaira nhamba kudenga kusvika mwari akaproud naJobhu mwari akuzora dundunduso kuti Jobhu uyu ndodada naye manuyu icho chimwana icho kusvika mwari akutobharira Satani wamboona here iwewe pana wangu Jobhu ari pasapa wakarurama sei wakarurama pano Satani akati haiwawo zvipiko akarurama nokuti makamuchengetedza makamuropafadza ini makamuchengetedza nekururama kwake makabva mamuchengetedza makaisa ruzhowa rwekuchengetedza zvichireva kuti kururama chaiko kunoisa ruzhowa rwekuchengetedza panmweya usina kukumbira usina kuzvitsvaga kururama chete pamberi paMwari kunongoisa ruzhowa soro rwekuchengetedza Satani achosati apa ndikwanise kusvika nokuti pane ruzhowa rwabva kubiko rwabva pakuti munhu akarurama Mwari obva kana zvakadaro uchiita zvaunoda mwari akamutendera magedha vaazarura uchiita zvaunoda pazvinhu zvacho izvozvo asi mweya wake usatore nokuti ndewangu saka Jobhu akatambudzwa newakaipa mukutambudzwa kwake asi akarurama atonzwa naMwari kuti mweya wake ndewangu zvoreva kuti Jobhu akaenda kudenga Jobhu ari kudenga izvo asi ari panyika Mwari akatotendera saka kuti atambe naye Satani akatamba naye akauraya vana vese akauraya zvinhu zvose bhizinesi rikafa zvinhu zvose zvikafa purazi rikasvika pakuita sango Satani akapinda mumukadzi kusvika mukadzi akataura kuti Jobhu yoda kutura mwana wako wafa iwewe Jobhu Mwari achiti Jobhu ndewangu Jobhu ari kuya kudenga musiyai ari papo asi Jobhu ari kuya kudenga ndewangu mweya wake ndewangu kururama kunodana maropafadzo usina kuakumbira usina kumatsvaga pane ruzhowa runoiswa naMwari rwokuchengetedza iwe nemhuri yako nezvinhu zvako zvose zvinochengetedzwa kana tataura nawe kururama tutaura nawe varume vatitaura nezvava ndo varidzi vedzimba idzi varume imimi mukarurama imi dzimba dzenyu dzinochengetedzwa dzinorwirwa mukadzi haachechikomba kunze ukazviite izvozvozvo pfuma yako inochengetedzeka nzombe dzako dzochengetedzeka danga rako rochengetedzeka zvese zvako zvochengetedzeka sezvanhu zvava zvakaita saJobhu asi iwe murume ukasarurama obva waita girlfriend kunze hapana zveruzhowa runoiswa naMwari rwekuchengetedza anochengetedzei ipapo pakaora kudhara Mwari anodongoreva kuvana hapana kururama nokuti Mwari akatarisana akaona ruzhowa rwekururama rwakatenderedza waziva kuti munhu uyu akarurama Mwari abva aona kuti munhu akarurama
Ndakururama kwega kune zvakunogadzira kwega. Mwari asati aisa chinhu. Imwe zivo yakanga usina. Nyora pasi. Kuti kururama kune ruzhowa rwekuchengetedzwa kwaunoisa pamunhu pamusoro pezvinhu zvake, mukadzi wake, nzombe yake, foshoro yake, badza rake, zvose zvake zvinoiswa ruzhowa naMwari zvokuchengetedza. Nokuti wakarurama. Satani haana simba pane zvinhu zvakarurama zvakadaro. Saka ivai vanhu vakarurama. Mudhumeri va7 kuyeukwa kwakarurama kunoigira panopafadza. Kuyeukwa kuti haukuyeukwa navanhu da vanhu havakupafadza, kuyeukwa naMwari. Mwari akachikuziva unamufundisa bhuku akarurama ari papa. Mwari obva ambotenderera rake mugadheni rake omboita basa rake raari kuita mudenga. Unamufundisa bhuku akarurama ari pasapa. Alright. Mwari obva amboti alright, ndinomusiya akadaro ndikanoita zvandiri kuita. Mwari ombota basa rake mudenga raari kuita ikoko. Ini ndingori panapa chete tizama kururama pamberi paMwari kusvika Mwari azongoti zvapana. Ari kufundisa bhuku muropafadzei zarurai mawindi ekumaropafadzo. Mawindi edenga obva zarurwa. Ushaya kuti kuti akuropafadzwa kuzvinhu zvazvareruka inauye kururama kwadana maropafadzo. Wayeuka nedenga pakururama kwako ndochiita zvinoreva. Rurama pazvinhu zvekudenga zvaMwari. Ucharangarirwa nedenga richakumaropafadzo nokuzarira maropafadzo. Saka matende eIsraeri ndevanhu vasina kutenda kwakakwana, vasingazive mutemo yavo yekudenga, vasingazive zivo yavo nemaraitsi avo ekudenga. Maraitsi ekudenga atitaura ekururama. Ukarurama maraitsi ako ekudenga anopopota kudenga, kutaura kudenga kuti kwini aone kuti munhu uyu akasungwa newakaipa pakati nepakati. Akarurama munhu uyu. Ukadziona aiti achitozoona nolaisana kepasitori tozoona panext week kuti zvakamira sei. Wasigwa piwa next week mutumwa anokumirira ubva amanya kuti makatichikwa nenyaya iya. Munhu achiri akasungwa newakaipa pakati nai Mwari wangusununguraika munhu. Mwari obva ati alright ndiye kauya yokururama weuya. Alright. Chimbopai mwedzi pane zvada kuona. Chimbopai mwedzi. Mwari obva pamwe mwedzi yoti ipapo Mwari akaona kuti wakasimba here. Ucharamba wakasimba here iwewe kana kuti uchakurirwa nemedzo. Saka anovharamba chikuedza akakubopa chete. Mwari adaona kuti munhu uyu achasimba here kudarika pana. Unofanira kubva waramba uchinyengetera uchinamata uri ipapo wakasimba uri pauri ipapo. Zvino vakawanda vanobva vakisa mapfumo pasi obva vati unamata kwacho kuchida isusu kana tonamatire ikoi. Mwari obva atoti vakundwa. Vanokundwa akadai so tivade kuno. Mwana anokundwa pazvinhu. Anokundwa nekamedzo kadiki. Because kuna Mwari kamedzo kanenge kari kadiki. Mwari akatoona kuti akamedzo kadiki kaiswa naSatani kadiki. Mwari angada kuona munhu unotsungirira pazvinhu. Quality yekutsungirira inoita kuti munhu apone. Ndo inoita kuti munhu asakande mapfumo pasi. Mweya unonetsa ndo mweya unofa. Mwari anoda mweya yakasimba kuti nyangwe zvakaoma tenge tirimo, zvakadhakwa tichikudza Mwari tirimo. Mwari obva aona kuti hawikiri yarapfuura ratakamupa kuti timbopamwe mwedzi tichimuongorora taona kuti aramba atoramba achiwedzera moto, atoramba achikudza Mwari, atoramba akarurama pazvinhu. Haasi kutsvaga n'anga pazvinhu zvake izvi, haasi kutsvaga mishonga pazvinhu zvake izvi, haasi kutsvaga mamen of God pazvinhu zvake izvi. Ana papa
Asakuramba achipfugama chena achinamaza kuna Mwari. Mwari obva ati wakazoona mwana wangu akasimba akatsunga muropafadzei zarurai mawindi mawindobva upenyu hwashanduka ipapo ndozoenda Mwari. Nyora pasi. Une mwoyo wakachenjera uchagamuchira murayiro, asi une muromo yeupenzi uchauriswa pasi. Vanotaura kwanga vasina kuswera, vanotaura makuhwa, vanotaura zvinyadzizi. Pane pamwe pamusingasvike unodonhedzwa chete. Ukasadonhedzwa panyama, unodonhedzwa pamweya. Panyama unobviswa mazino aya nokuti wataurisa iwewe kuna vasingataurwa izvozvo. Obvanzi iwewe ndosa wakapenga. Iwewe unosvika murova here iwewe tase murume kupindirana zvibhakira. Bo mazino ese uko. Ibaba yao. Upenziwo. Pamweya chaipo munhu oziya zvekutaura pamunamato. Kwete munhu anenge achitaura Silivhera neNdarama, achitaura zveuki pamunamato. Haaroti arunamata kuna Mwari. Mwari obva atoona kuti atsana hapana kwanosvika. Munamato yavo munamato yekumadokero. Kune munamato yekumadokero, munamato yekunamata zvakaipa, zvinamatira zvinhu zvakaipa zviitike pamusoro pemumwe munhu. Munamato yekumadokero. Chawatadziwa hapana. Anzi anongozinzwa shuga. Ndakatsvukirira. Undomakirwa izvozvo zvakatsvukirira. Ndakapenyera pameso, omakirwa izvozvo. Kunzi anoimba ega, iye anoshanga anogona kuimba stereki. Omakirwa futi izvozvo. Mwari obva atoona kuti uyu munhu mwoyo wake wakasundumara. Mwoyo wake ndio uchaenda kuti awire pasi. Kuwira pasi kufa. Nokuti munhu akadaro uroyi uri pachena, asi uroyi hwake asikabata mishonga. Chasara ndio chachazoenda kuna godobori, kuti godobori tipe mishonga tidonhedze munhu. Mweya iwoyo pachitwa transaction yekumweya, yekuti mweya uyo anotengeswa kuna Satani. Unofamba zvakarurama, unofamba zvakasimba, asi unomiramisa nzira dzake uchazikanwa. Munhu akafamba zvakanaka zviri straight anosvika wari kuenda adoni. Asi munhu akafamba uchazochidhakwa, unoziteya gumbo unodonha chete, hapana paunosvika. Saka munhu ari kufamba kava muupenyu chaizvo, munhu ufamba straight. Zvinhu zvako ngazvive zviri pachena, ngazvive zviri straight. Usade kusvika wakangwara pazvinhu nokuti zvinokuwirisa pasi. Pachitendero chaipo, zvinhu zvako zvikava straight pana Mwari, orurama pamberi paMwari, zvinhu zvako zvinofamba zvakanaka. Asi ukati kuna Mwari kuna Satani, kuna Mwari kuna Satani, kuna Mwari kuna Satani, chasara ndechekuti ndati riri kuti udonhera ikoko. Ende kwaudonhera kuna Satani, audonheri kuna Mwari. Nokuti kazhinji munhu anoti anonamata Mwari, onamata Mwari opfeka gemenzi. Munhu iyeye akazoti arasika, anonoita benzi chairo kunyika, haadzoreke futi. Anenge ava mwana werima nekusingaperi. Kuti mufundisi ari madoro, akasiya doro akunamata. Anamata mufundisi obva asiya chechi, obva enda kudoro. Maiwe, amukukwanise, anofirako. Anenge akutangira paakasiyira, akabva gepu raakasiyira. Ipapo ndo paanobva apera chete. Kuti arombe chairo ramakoko, benzi ramakoko. Tengesa mweya kuna Satani nokusingaperi. Ende pakadaro Satani anobva make sure kuti aita zvokuti audzoke futi kuna Mwari. Ndawakambopukunyuka. Hapana ngazoti manje apa wakapukunyuka paibe this time dzawina mutswana. Aubude. Anzi unochonya neziso rake, unoisa madambudziko. Asi une muromo yeupenzi, uchawiriswa pasi. Dai vanochonya akadzi vanhu vachichonya nemaziso. Anzi izvo zvezvo unoda you die young. Unokwana mwana mtete. Chonya nemaziso, chonya akadzi vanhu nemaziso. Unotuchirwa ziso iroro. Muromo webenzi.
obva watsonya kuti baby iwe mukadzi wemunhu waurudaro iyi unowiriswa pasi 6 feet under. Ndando mbirombiro dzacho panotangira mbirombiro ipapo dzokuchiva vakadzi vevanhu ipapo. Manje ziso rinotushirwa iri tinokufusira uri mucheche iwewe, asi muromo wakaipa unowanza kumanikidza pazvinhu nezvisikaite munhu akanenge achikumanikidza chete. Bvuma pane zvisikaite kuti zvazviite izvi. Ova nelevel iwewe rekuti unofanira kuziva kuti izvi zvakururama izvi handiite izvi. Kwete kuti ndongozama akatione zvinobuda zvakaita sei. Hakuna zvakadaro. Mbengo dzinomutsa kukakavara, asi rudo runofukidza kudarika kwose. Pamiromo yeunenjere panowanikwa uchenjeri, asi shamhu yakafanira musana wounoshayiwa njere. Vanoshayiwa pfungwa vaya vanongachonya akadziva nezizo chiti iwe baby upenzi kushayiwa njere iko baby. Ukaona munhu achidaro ame achoshayiwa njere, rufu nemunhu akadaro zviri pedyo nepedyo. So vakachenjera vanozvichengetera zivo ipiko iyi yandiri kutaura ndichiparidza nezvayo iyi, asi muromo webenzi uri pedyo nokuparadzwa. Zivo yandakupai kubva pakutanga kwebhuku kusvika panguva ino, kutanga kwebasa rino ndikupai zivo iyoyi mukaichengeta ndo unonzi uchenjeri, kuti mufundisi ataura nezvakati, ataura nezvakati, ataura nezvakati. Zvinhu izvi ndanyora pasi kuti kana zvinhu izvi ndakuzviita ndigova nezivo pakuita zvinhu zvangu nekuva pedyo naMwari, kuti Mwari andiropafadze. Ndokufanira kuita zvinhu zvaparidzwa nomufundisi izvi, nokuti zvinhu izvi zvabva kudenga kuna Mwari, zvakabva kuna munhu. Saka zvinhu izvi zvakanaka nekuti zvakarurama, zvinovaka inini, benefit yazvo ndini. Saka zvinhu izvi zvakanaka. Benzi rovharatayiwa kwete vanoziva vafundisi akati zvizuda mapenziwa varipo vakadaro vatori pataura izvezvi vachinzwa shoko iri. Hapana zvinotaura zvipi kozvozikanwa nevapostori zvipi. Ibenzi iro riya rikutotaura izvozvo izvi risiye rakadaro rine nguva yaro. Mwari ataura kuti benzi harina mazuva mazhinji panyika. Ibenzi iro riya mazuva acho anenge achitapudzwa. Zvinoita kuti murarame, zvinoita kuti mururame pamberi paMwari, zvokuvedzera mazuva pamusoro pemazuva enyu panyika. Ndakuparidzirai zvinoita kuti Mwari akuropafadze. Ndakuparidzirai, chengetai zvinhu izvi muzvinyore pasi. Zvanzi chiine bhuku vakachenjera vanochengetera zivo, vanozvichengetera zivo, asi muromo webenzi uri pedyo nokuparadzwa. Pfuma yomupfumi ndiyo guta rake rakasimba, zvinoparadza varombo ndiwo urombo hwavo. Pfuma irikutaurwa panapa isi sirivhera kana ndarama irikutaurwa. Zvandakuparidzirai ndo pfuma yakanaka, ndo pfuma irikutaurwa pakuti pfuma iyi ndo pfuma ichakuchengetedzerai imimi, ndo pakasimba penyu nepfuma indakuparidzirai. Mapenzi aya nenzara ndo mapenzi anenge achitaura kuti hazvina kana basa zvamataura izvo. Ndo upenzi hwavo ihwoyo, ndo pane simba ravo reupenzi hwavo ipapo neurombo hwavo huri ipapo. Varombo pamweya vanowanikwa ipapapo, vanoita mabasa ezvakaipa gore rese vachimira kuti ma10 days Mwari avaropafadza. Vabva ma10 days obva vatadzira Mwari, vomira kuti Paseka Mwari achavaropafadza. Obva vabva ipapo tatekereioni pavakasiyira vachitadza New Year, Christmas, obva vatadza futi, obva vadzokera futi pachine chikero chekuma ma10 days Mwari uchatiropafadza. Mapenzi waya, musaita upenzi wakadaro. Inopedzera yangu merry go round, hapana progress iri kuitika. Asi vanhu vaMwari mani, imini munofanira kuita progress. Gore negore panofanira kuvandudzwa munhu wemukati. Munofanira kuti mukarurama zvakanaka, Mwari achakuchengetedzai. Okwedzera mazuva ekurarama panyika, opedzera ruzhowa rwekuchengetedzwa kwenyu iwe nezvinhu zvako zvose. Iwe baba, mukadzi anochengetedzwa, vana vanochengetedzwa, nzombe dzako dzinochengetedzwa, danga rako rinochengetedzwa, basa rako rinochengetedzwa, zvose zvochengetedzwa.
kururama chete. Munhu mukati anosimbiswa, kutenda kwake kunokudzwa, chiedza chiri maari chinokura, kupfuta kwacho kunova nesimba nokubwinya kwaMwari pamusoro pako. Chete chete. Zvakabatira zvinoisa wakarurama kuupenyu, zvakawanikwa nowakaipa zvinomuisa kuzvivi. Saka zvakarurama zviye zvaunoita iwewe semunhu waMwari, zvakanaka zvokururama zvaunoita zvezvo, ndiwe nowapfuma ichakupa upenyu iwewe. Pfuma yakanaka inokupa maropafadzo akanaka anobva kudenga kuna Mwari. Zvinhu zvako zvinova zvakachena pamberi paMwari, hapana chinowanikwa chakasviba, nokuti zvose zvinenge zvabva kuna Mwari zvese. Asi munhu wakaipa manje, waane inyope, isimbe, haadi kushanda, ane maoko eporiji, haadi kushandira Mwari, haadi kushandira kereke, haadi kushandira mukadzi wake, haadi kushandira mhuri yake. Changosara chete zviri. Ndo varume vaya vanoona vakunotsvaga mashuga mami kuti vapiwe mari vachengete mhuri. Vamwe vacho vanoti pamadheuprezi navamarume vatanga zveungochana. Mukadzi asikazivi kuti baba vari kupa mukadzi kunze uku, baba vachiya nemari dzaatokomuka uku, kuti mabasa tinoende kuma kiya. Asi asvika mukadzi uku kuatandira zviviri zvacho ipapa, nokuti ibenzi, inyope, isimbe, haadi kushanda, iporiji, maoko ake iporiji, haana simba raanisa pazvinhu, zvinhu zvaanoita ndasina kana hanya pazvinhu zvaari kuita. Ndomedzisiro yacho zviri. Unoteerera kurayirirwa uri panzira yeupenyu, asi unoramba kurayirirwa unotsausa vamwe. Handidi papa ndakuparidzirai zvekururamisana. Anoteerera pazvinhu izvo achawana upenyu pane zvandaparidzai. Asi benzi manje ndorenge richiita nharo, azviite sei azoparidza ari iye, dai zvaparidzwa namufundisi wangu inini, dai zvaparidzwa napapa vangu inini, hapana zvaanoreva, hapana zvaanoziya, hapana zvaanoziya zvebhuku, dai ari chiwenga anoziya zvebhuku, ndo vataiteerera, obva vadai kuna izvozvo. Munhu iye yanza haazvirasi iye asanorasa vamwe, nokuti mashoko ari kutaura inopedzisira yamharidzo kune vamwe vanzwa shoko rakanaka kudai. Kuti asika pamwe iye vhesi zvaatotaura kuti mufundisi Shabhoko zvaatotaura zvina musoro asingarilaiki. Because Joshua mufundisi Shabhoko haasi chiwenga anoziya bhuku poto, obva varasa vamwe. Chamani, kana wafunga kurasika wega, funga kurasika wega. Evhangeri usaparidzire vamwe, hauzatoriwe muparidzi. Iwe chako kunzwa shoko, otenda shoko kana kuriramba shoko, kwete kuzofamba uchida kuriparidza iwewe. Kana wakuriparidza, paridza sezvariri sekupa kwanda kuita. Kana wakuparidza rako iwewe, aiwa usatore pane rangu, paridza rako wega, wakazvimirira wega, siya zita rangu muzvinhu zvako. Kana wada kuparidza iwewe kuti vanhu vaite zveupenzi, paridza zveupenzi wakazvimiririra. Usandotora pane vhangeri yangu anaparidza inini, oda kuda kuipatsanura iwewe seunoiziya. Aiwa nyasha dzandapiwa kuiparidza idzi dzakasiyana nedzaunadzo iwewe pakuinzwisisa iyi. Kana watotadza kuinzwisisa iyi iwewe, unofanira kutotendeuka. Kana waramba kutendeuka ubva munhu akarasika nokusingaperi. Kana wada kuirava uri wega, irave uri wega. Asi tanga waikumbira. Asi sekupa kwanda kuita, ndokupa kwanda kuita sezvazvabva kudenga zviri. Saka iwewe kana kuda imwe inokubhabhadzira evhangeri, aiwa iwe evhangeri haisatire kudenga, haisatire evhangeri andaparidza pano, iyo evhangeri handiizivi. Iyi yandaparidza iyi ndiyo yanyorwa pasi, iyi ndiyo yatemwa kudenga iyo iyi. Kana waramba kuigamuchina, aiwa ramba wega, usainfluence vamwe vanhu kuramba muri mese, ofungidza kuti mukaramba makawanda evhangeri ichata yenhema. Aiwa kwete, evhangeri haifi yakashanduka. Iyi haisi yakakusaidhira iyi pakurasika kwako iyi. Rasika wega. Kana usina kutenda kwairi, taura kuti hainenge evhangeri handa kuitenda kwairi. Wega kuba kwako iwewe. Usada kuda kutsvaga zvikwata, muwande pakuramba evhangeri iyi, nokuti iyi ndeyazvokwadini. Unoteerera kurayirwa uri panzira yeupenyu, asi unoramba kurayirwa, unotsausa vamwe.
unowanza kuvenga une muromo wenhema. Asi munhu anowanza kuvenga uya ane muromo wenhema, anonyepa. Munhu ane makuhwa ibenzi. Mukadzi uya akabuda paola achara chidini ndine makuhwa, ndinoda makuhwa evanhu apa zviri kunzi naMwari ibenzi mukadzi iyeye ola. Ibenzi mukadzi iyeye. Nokuti munhu hanzi anoita zvemakuhwa, una makuhwa munhu iyeye ibenzi. Saka ola usapota uchiteedza mapenzi pamashowo pako nokuti angaitaura zvemakuhwa kwasina kuswera. Mapenzi aya imana amai kana mai makuhwa ndo kwani anotenderera ikoko. Mukatombona muita zveupenzi izvi muri mapenzi. Saka gore rezvanotanga muri pamatendezi enyu chibva machereka komba mosvika pasi kuti tu zveupenzi anchada mufusira. Murekedza makuhwa, murekedza zveupenzi. Nokuti ukaramba uita upenzi nezuva raunozonzi iwe benzi iwe, usazoramba kunzi benzi. Nokuti uri munhu wemakuhwa. Munhu wemakuhwa pana panzi ibenzi. Saka munhu wemakuhwa kana aita mupenzi wake, ukaramba kudanwa navanhu nezita remabasa ako, usazoramba. Fana kuti utendeuke. Zita iro rosanangirire kwauri reubenzi. Kudarika akungakoni pavanhu pamunhu namashoko mazhinji. Mashoko mazhinji aya ndokunyepa. Kunyepa, taura zvakawanda, ndakazodaiso, ndakazodaiso, akuini ndikudaiso mazuva ano, mazuva ano ndikudaiso, ari kunyepa. Mashoko mazhinji awandisana. Nezvasina kubvunzwa unoona achitaura. Mazuva ano ndakari magorosi kaini, gorosi ndokwatine mazuva ano kugorosi. Ndechimwe chimunda changu so chegoridhe chandakabata kumuzarabani. Zvabva kupiko takoti kuhama kwakadiko kumba nekunobviwa wakutaura zvasinei nazvo. Ari kunyepa. Mashoko mazhinji aya ndekunyepa. Kudarika kuzere pamuromo pemunhu anotaura mashoko mazhinji nokuti anenge achinyepa. Asi unodzora muromo wake uyu une uchenjeri. Rurimi rwakarurama rwakafanana nesirivhera yakasarurwa. Mwoyo wakaipa haubatsiri chinhu. Saka kuipa kwako kwewe, mwoyo wako uyu wakaomarara nokuipa kwako, hapana kana gain yaunowana, hapana kana advantage yaunowana, hapana ropafadzo yaunowana, hapana blessing yaunowana, hapana kana chaunowana. Zvinokwadza iwewe muiti wazvo. Zvakaipa izvo nokuipa kwazvo zvinobva zvichiwedzera mauri uchifungidza kuti wakapenga. Asi denga richitokusvibisa zvokuchitopendwa nebhasho. Denga chika chasona kuti munhu akasviba uyu, seiko achizvitambudza nezvinhu izvi. Zvinhu zvokuipa kwako, kusarurama kwako zvinotambudza iwewe. Ndo joko riyaradza joko naizvaradza Jesu, ndipe joko rako ndikutakurire inini, ndikupe rangu risina mutoro risingareme. Zvinhu zvenyu zvamunotakura. Rurimi rwakarurama rwakafanana nesirivhera yakasarurwa. Mwoyo wakaipa haubatsiri chinhu. Miromo yawakarurama inosimbisa vazhinji, asi mapenzi anofanira kushayiwa zivo. Saka muromo wemunhu akarurama unopa zivo kune vasina zivo. Sezivo yandikukupai panapa iyi, kuparidza kwandaita kururama ikoko, ndikakuparidza zvekururama nemashoko akanaka. Mashoko iwayaya achaita kuti murarame imimi makawanda kwamuri ikoko. Vashomanana vachataura kuti evhangeri yakadhakwa iyi, vashomanana vachaisiya evhangeri iyi, asi vakawanda vacho vachaigamuchirazvo iyo evhangeri, nokuti ndiyazvokwadi yabva mubhuku, haina kubva kwandiri, yakabva kudenga kuna Mwari. Mukaitora evhangeri iyi mukaishandisa zvakanaka, ichakuraramisai makawanda. Asi benzi ndoroshayiwa zivo. Ndo nokuti ringararamba zivo, roramba bhuku, roramba shoko, rovaramba muparidzi wacho, hatidi muparidzi, rovaparidzwa nevedu vaparidzi, obva aramba, obva afa asina zivo. Saka zivo inonzi zivo. Munhu akakudzidzisa chinhu ukasachibata hauna zivo. Wakaudzwa asi hauna kudzidza. Unofanira kuva mudzidzi wezvinhu. Kana takuparidzira wobva wadzidza kuti ndadzidziswa zvakati namufundisi, wafundisa zvakati, achizwa wafundisa
tokufundisai takufundisai monyora pasi tafundiswa zvakati nezvakati nezvakati zvotibatsira here zvinhu izvi toita here zvinhu izvi zvaakwamuri ita kana kusaita njira iyi. Zvino munhu anenge adzidza anobva anzi munhu ava nezivo, asi munhu aramba wewe akati aiwa zvipiko sei yaparidzwa namufundisi Mboko dai yaparidzwa nemufundisi wati obva aramba kudzidziswa zvinhu zvakuti haana zivo yaita sei yagambuchira. Hapana zivo iri maari, zivo yashayikwa. Saka munhu iye anofanzi benzi. Mapenzi adzasi mapenzi anofanira kushayiwa zivo. Kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, kutambura pabasa kuwedzere chinhu. Saka tikashanda izvezvi togobata mapiki nemafosoro togoshanda kubuda ziya kudai. Tapedza kudaro mari yatopiwa ipapo haitenge kana chinhu, haivake chinhu, haivake musha, haidini, haikwane. Nokuti hazvina kubva kuna Mwari, zvabva pasimba. Kana takamudza kushandira Mwari nesimba, asi toda kuti tiende kumabasa toshanda nesimba, tinofako bhedha musana uyo wakabata foshoro kudai. Hazvifumise izvozvo, asi zvinofumisa kururama pamberi paMwari. Kururama pamberi paMwari ndo kunopa maropafadzo. Maropafadzo ewayo ndo anofumisa. Kunzi baba vakafuma. Unofuma zvokuti vanhu vanokudza kuti pamwe unechisanda wana iwewe. Vanokudza kuti pamwe unenyoka inosvipa mari iwewe. Mwari akakuropafadza. Vanokudza kuti unekwawakabata ukanopiwa chikwambo iwewe. Mwari akakuropafadza. Zvazvipi kuti basa raishanda riri hazviti kuti angati munda wese wegorosi kudai soyei uyu. Mwari. Dhora iroro Mwari akariropafadza akarifemera. Dhora rakaishanda iroro Mwari anoriropafadza. Ronotengera munda mahekitari. Ndogorima gorosi, ndogokohwa. Mwari oropafadza gorosi racho iroro kuti pa 1 hekitari kana paifana kuda 10 tons, Mwari anobudisa 100 tons pa 1 hekitari. Ndatova mufumi. Hakuzi kuti isimba nebasa rekusimba rekupinda munda. Munhu achibata fosoro achidaiso achibata piki achibata badza achipinda munda achibuda ziya kuti pa 1 hekitari pangu ndicharopafadzwa. Muropafadzi ndiMwari. Zvinosaka mukururama. Saka wabata badza kupinda mumunda, tanga warurama uone. Tanga warurama pamberi paMwari paunobata badza uchipinda mumunda kudai izvo. Panonzi yamba yekukohwa vanhu vanobata musoro yawe. Urupa akaromba munhu 100 hectares 100 tons pa 1 hectare zviite aruna zviite. Vanhu vanozviramba. NdiMwari anenge abata iyo. Mwari akameresa muchindo pamusoro pamuprofita Jona. Jona aida kuti Ninevha iparadzwe naMwari. Jona akabvaudzwa naMwari kunzi paridza kuti Ninevha ndichakuparadza ukasatendeuka, pasara mazuva 3 kuti nyika yeNinevha ndiiparadze nemoto. Profita Jona akaenda neshoko kuna mambo, akanoparidza kuna mambo. Mambo akataura, mambo akadambura nguo dzake. Mambo akagera musoro akazora madota, akapfeka masaga. Mambo akapfugama akapa shoko akati vanhu vese muNinevha ngavatsanyire Mwari. Mhuka dzose ngadzivharirwe, dzirege kumwa mvura kana kudya chimwe chinhu. Hapana kana mumwe munhu achadya kana kudya. Navachecha vari kuyamwa, hapana kana kufanira kuti muyamwa, hapana kana kuyamwa. Mambo akatemera, vakati vanamata. Mwari akanzwa kuninipisa kwaNinevha, kuti Ninevha wazvininipisa. Mwari akadzoka kuna Jona akati, Jona, wazviona here kuti Ninevha azvininipisa pamberi pangu? Jona akati, aiwa Mwari, ndazviona. Vazvininipisa kwazvo, nyika yese yatsanya, nemhuka dzatsanya, navacheche vakadza kumwa mukaka. Mwari akati, chiudza Ninevha kuti handichariparadza. Ipapo Jona akaita hasha. Jona akunzi chienda unoudza shoko, unoparidza. Sekuparidza rovacha kuti 3 days nyika iri kuparadzwa. Chienda unoudza kuti shoko rasvika kuna Mwari, Mwari ati handichakuparadzai. Jona akakwira BP akadaiwa, ko Mwari inini seiko Mwari vada kuti isaparadzwe nemabasa ezvakaipa yakaita? Mwari akadaiwa, mabasa ezvakaipa vakaita, asi vazvininipisa pamberi pangu, naizvozvo ndavaregerera. Jona akaita BP, akaramba kuenda kuguta, akakwira pagomo, akanorara paruware paipisa.
Jona akati zvakadaro mwana wangu chiuraya hangu ndirini. Pana kuti Ninevha rirarama zviite. Rakata mabasa akaipa Ninevha iyi. Jona akaona kuti iye ndiye anakuwa judgment kwete Mwari. Jona iye ndiye anakuwa judgment ite yake iye Jona. Mwari akati aiwa Jona wakajaizwa iwewe. Jona vayanika vazviyanika paruware. Jona achiwa nezuva raipisa chaizvo kuti afe ari papo. Mwari abva aiti nokuziva zvanokuita Jona. Mwari abva arayira muchindwe kuti umere pagotsi rake apa akaisa musoro apa. Mwari akarayira padombo paruware pasina mere chinhu. Mwari akarayira muchindwe ukamera nezuva rimwe chete mahours chete muchindwe ukamera kwava muchindwe muhombe so muchindwe nemashizha mahombe wabva wavhara kuita mumvuri wakanakisisa zvokuti Jona akasvika pakurara so ari papa tuza kuti akufa akazopa kutonhorera akavhura nemaziso so akaona panoiti muchindwe akashamisika kuti apo muchindwe wabva kubuyo akati pamwe Mwari wangu hangaundiuraya saka kana zvakadaro Mwari wakanaka uyu ndikandilare zvangu ndaswera rakahope kangu panapa ndazomuka ndichiona ndichaita sei. Jona bva akati kamumvuri kachinaka kamumvuri ikako. Mwari abva kuti mukomana akunakirwa manje apo zuva raunazvopisisa mukomana akunakirwa nekamumvuri kangu kanamupa. Mwari abva arayira kusose ndikabva sose enda unodya iwiwe muchindwe uyu upere juru rabva ratakakubuya masoja akataka kubuda muruware achidya muchindwe akarara pamvuri kusvika muchindwe wadyiwa nevesina majuru. Muchindwe uya waboka mashizha madona ese muchindwe wabva wafira ipapo. Jona abva akaruwa nezuva ari kuhope akati seikopa kupisa pana Mwari mwanani kakafeni kangu kakanaka kashedi kangu kakanaka chiko chakuitika panapa asina kuenda kwaJese akumuka angona muchindwe apa sisina BP abva yashuta. Tikazako Mwari maitireko zvinhu zvakadai so kuti mandipa muchindwe mabvisa muchindwe mana kundiuraya here Mwari kakataura kuti ndakuferewe kati kanga paipera ndakufa asi apa ndichada kufa apa makubvisa muchindwe mambondipire muchindwe apa aita BP popotera Mwari Jona. Mwari akati andiona hasha dzawaita kuti ndabvisira muchindwe ndabvisa muchindwe waita hasha ndabvisa muchindwe ndaubvisirei ndewako kausima ndewakaudyara muchindwe ndewako here kana ndewangu ndazaiwa ndewenyu muchindwe asi mamandipaka inini ndandipapa ndewako ndakubudisa muchindwe wangu paruware pangu apa pasina mere chinhu ndabvisa muchindwe wangu apa ndabvisa muchindwe wangu saka hasha dzako dziri pakupi nai Jona. Jona akati aiwa mwana wangu ndatadza sori zvenyu. Mwari havangopruvha chete kuna Jona kuti aiwa kana iwewe uchikwanisa kuvava nekupopota pamuchindwe waita 2 hours chete paruware ko vanhu vangu vari muNinevha vane makore nemakore nemarudzi arimo muNinevha ndakavaisa muNinevha kudhara wada kuti ndikavabvisa nezuva rimwe chete ivo vatendeuka. Ndovaitira seiko utsinye wakadaro kuti vatendeuka vabvuma kutendeuka dai varamba kutendeuka ndakavapisa asi vatendeuka saka ndovabvisa ese nezuva wani kuti ndifadze iwewe Jona. Jona akati aiwa sori Mwari wangu ndakatadza rega ndinovaudza shoko renyu. Ndiye muprofita ainzi naJesu ndiye muprofita mukuru hakuna muprofita anodarika muprofita iyeyu aitsana naMwari chaiyo kuti pisai Mwari pisai vanhu ava. Ndozvimwe chete naJesu paakabva auya vanhu vachiti nyika yakunotsva nyika yakuno. Jesu akati aiwa mirai azvisati akupisana azvisati ari panongo yekupiswa. Muchindwe vanhu ava vakaiswa naMwari panyika ino nekusingaperi vakaiswa kubva kare hatikangovadzura nokuti tikavadzura tikwanisa kudzura vakanaka nevakaipa pakati hatitofanira kuita zvakanaka nenzira yakanaka saka zvakanzi siyai zvikurira imo saka vachikurirana kune vanotenda kune vasingatendi kune vakaipa kune vakanaka chikokurirana so upenyu huchaita sei huchifamba. Zvinhu zvaMwari zvakarongeka. Ishe akauya neshoko akati aiwa achatenga kushoko iri munhu wese achaziva ndewedu tichamutora zvakanaka uchakwana kutorana. Mwakati aiwa pavachafa tichasanopatsanura vanhu vakafa kudai so vamwe tichavaisa kune rimwe rutivi vamwe tichavaisa kune rimwe rutivi tichifamba so tichienda so kusvika nguva yakwana. Vanenge vachiripo panyika vanenge vari vashoma kudarika vakawanda vakatipfuura. Tikada kuverenga nyika ino kubva payakabarwa vanhu vakazvarwa nevakafa vakawandisa
Saka basa rakatotanga kuitwa zvanzi vakanaka tinoisa uku, vakaipa tinoisa uku, kwangofa chete akanaka tinoisa uku, akaipa tinoisa uku. Tisanorongedza so chirongedza nyika ichienda, vanhu vachirarama tichirongedza vakanaka uku, vakaipa uku, tichigadzirira zuva rekupedzisira. Ende zuva rekupedzisira riri kusvika. Kana rikasvika tiri vapenyu, iro basa shomanana iroro. Nokuti 10 tiri vashoma, panyika panapa tiri vashoma, mabhirioni tiri vashoma, pana vanhu vakararama kare tiri vashoma. Saka iro basa harizonetsa. Mwari achaisa makwai osambudzi kuna vanenge vasara vari vapenyu. Nyika yopetwa sebhuku yobva yanzi mutambo uyo watanga. Gungwa vanzi gungwa buritsa vakatora varimo, gungwa vabudisa vake vakatora varimo. Ovanzi imendayo yanguva yekutongana, nguva iyoyo yekusvika. Kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, kutambura pabasa kuwedzere chinhu. Benzi rinoti kuita zvakaipa utamba. Ndizvo zvinoitawo weuchenjeri kuna vakachenjera. Zvinotyiwa nevakaipa ndizvo zvichamuwira, asi vakarurama uchapiwa zvaanoda. Saka munhu wakaipa zvaanosvika zvita kuti ndinofa ndodii, zvakaipa izvozvo ndo zvaanowana. Asi munhu akarurama manje, nokuti haatye kufa, haatye rufu, hapana chaanotya, anotya Mwari chete. Munhu iyeye zvaanoda ndo zvaanowana. Munhu akarurama Mwari ndiwedzere mazuva ekurarama panyika, musandidzura nguva yangu isati yakwana. Munhu iyeye anorarama. Asi munhu akaipa manje notandika cha zvakaipa, oita zvakaipa zuva nezvaita zvakaipa chete, apedza kudaro obva kuchenjera kuti Mwari wangu ndiwedzere mazuva, Mwari wangu, Mwari obva ati iwewe wakaipa iwewe. Mazuva ako totapura. Panoti uwedzere Mwari okutapura. Owedzere Mwari okutapudza. Vamwe titi Mwari tiwedzerei, iwo obva wati Mwari tiwedzerei, Mwari obva ati uyu ndisirei mairi matatu, uyu muwedzere mairi matatu. Nenhau yekururama nemabasa. Mazuva ako anotapudzwa. Saka zvakaipa zvinokwadza mwene wazvo. Kana champupuri chikapfuura, wakaipa achipa anobva atorwa, asi wakarurama une nheyo dzinosingaperi, dzakasimba nekusingaperi. Nokuti nheyo dzake dzakadyarwa muna Kristu, dzakadyarwa muna tenzi. Saka nyange mhepo ikauya, rufu akauya panyika, saka zona nguva yeCovid vakarurama havana kufa, vakarurama vakaramba vakachengetedzwa naMwari. Kuti pane zviuyo zvauyawo panyika, asi vangu musabate. Vamwari vakangochengetedzwa vakadaro. Izvo zvitingoripo toparidza shoko, Covid yakapfuura, Mwari akatichengetedza nokusingaperi. Nheyo dzedu dzakasimba nokusingaperi. Ndozvinotaura Mwari. Ndozvinoita vana veimba. Kwava mwana weimba unofanira kuziva marights ako iwewe kuti aiwa, hapana kana chirwere chipi nechipi, nyangwe hondo chaicha ikanzi patsa hondo panapa, Mwari ane ruoko rwake rwaanoisa pamusoro pevanhu vake, anotiburisa tiri vapenyu, anotitora kutogofamba, tozopupura takuZimbabwe kuti pakadonha bhomba rakadonha kuseri kwangu, imba yangu yekuseri uku yakadorohwa namabhomba ese. Asi Mwari akati kuti iwe Mwari, izvo takuZimbabwe so totorika nechibage tiri pasi pemango. Inyasha idzoti zvinoitirwa vana veimba. Marights enyu wani, mufanira kuziva marights enyu, kuti kana maziva marights enyu wakaipa ashaiwe simba pamusoro penyu. Simba iyi anoriwana pamusoro penyu nokuti hamuzive makodzero dzenyu imimi. Hanzi sezvinoita vhiniga pameno nehutsi kumeso kudai, ndizvo zvakaita simbe kuna vanorituma. Ukatuma simbe izvezvi kuti simbe yakuti uende iwe unorima munda, muchitomutuma so munenge kuti kunosvikwa ikoko. Ndo panozobuda tsumbo iya anzi tinotenda dzanwa dzasikwera nebenzi, nokuti matuma benzi mutoziva kuti iyo muchirituma so mechange madya vhiniga, mombe dzichanwa idzodzo, mune matuma benzi. Kutya Jehovha kunowedzera mazuva, asi makore wakaipa achatapudzwa.
tozwa mwana temfundisa anotikesa anodzaseri makore anotapudzwa anotapudzwa aya akanyorwa apa. Kutya Jehovha kunowedzera makore, anowedzera mazuva kune munhu, asi makore iwo akaipa achatapudzwa. Panoita zvakaipa paipa, mwene wayo zvakaipa anotambudzwa zvinhu zvake zvinomuparadza chete. Saka utsinya unoita wewe nemakuhwa unoita here ndezvakaipa zvisakarurama zvaunoita zvezvo zvifunzo pakangwara zvezvo. Mazuva akanga tapudzwa ndipanozoza ndingavanhu vakabva chii chakaitika angodona chii za BP hatataki wangotakarwa nezvinhu zvakaipa zvako zvinokumomotera zvokuwandira makore achitapudzwa. So tariro yakarurama mufaro chaiwo chaiwo asi kutarira kwavakaipa kuchaparadzwa. Nzira yaJehovha inhare kuna vakarurama, asi ndiko kuparadzwa kuna vanoita zvakaipa. Wakarurama havangatongozungunuswi nekusingaperi, asi vakaipa havangarambi vagere panyika. Kupika uku kupika kutaura marufu. Wakarurama haangazungunuswi nekusingaperi. Satani angauya akatizungunusa, asi haangatizungunusi nekusingaperi nekuda kwekururama kwedu. Mwari anotirwira sezvakaita Jobho, Mwari anotirwira. Asi kaMwari obva apika zvakare kupika uku, asi vakaipa havangarambi vagere panyika. Saka makore enyu anzi anotapudzwa kune vakaipa. Apedza kutapudzwa anzi hamungarambi muri panyika, tinokutorai nekudzurai panyika, munofa. Muromo wakarurama unobudisa uchenjeri, asi rurimi rune nhema ruchabviswa. Vai anonyepa, kune munhu anongonyepa so haagona kugara asinganyepi. Kumuza sara kana kunyepera ini nonzi ningi zvabva kupika. Anotongodzwa kunyepa, kunyepa kune maari so utange dhimoni rokunyepa rakamugara so kubasa kwangu sei nhasi anonyepa. Ko vana vakadiko kumba anokunyepera zvisipo, anokunyepera havo vana yakanisa mwana kuhoride kuUK zvona izvo baba zviko zvabva kupiko zvinowanzi vakadaro manje ivava amugare panyika, Mwari anokudzurai nokunyepa kwenyiko. Muromo wakarurama unobudisa uchenjeri, asi rurimi rune nhema ruchabviswa. Miromo yakarurama inoziva zvinofadza, asi muromo wowakaipa unotaura zvine nhema. Saka munhu ataura nhema, paipa munotaura nhema. Mapoliticians ndimi vakuru venhema. Zvanzi naMwari imi vakuru venhema mapoliticians. Makore enyu tichidzora so tapedza kudzora makore enyu totokudzurai kubva panyika nekuda kwekunyepa kwenyu nenhema dzenyu, muchinyepera vanhu. Takukupisirai mabhoho munomu, takukupai goho, takukupai fertilizer muchinyepera vanhu, takukuvakirai marodzi muchinyepera vanhu, takupai mvura inonaka inenge ichibuda mumapaipi matepu yakachena muchinyepera vanhu. Kunyepa ikoko inhema idzodziya. Saka nhema idzi rimapolitician ukati mutendeuke ndanhema idzi dzichakubvisai panyika muchadzurwa. Saka muchaona mapoliticians haararame makore akawanda, mairi matatu anzi arwara nekensa zvazodii, dzimwe ishamhu dzaMwari. Tendeuka wana basa rokuzi kana ukagona kunyepa uripinde basa raSatani, hakuna basa raMwari rakadaro. Ukaona wakunzi wapoliticians wakuita politics unoziva kuti wapadhuze nekutadzira Mwari. Politics dzine kunyepa kuzhinji, vanhu vachinyepa vachicherana imomo vachifungirana zvakaipa. Ukaona kuti politics yoziva kuti uri kure naMwari, wakutozviendesa kure naMwari, nokuti kuramba kwaMwari hakufanira kwawanikwa mupolitician. Hazviite. Politician vakawanda vanobata ropa, vakawanda vanoromba vachikombera zvepolitician izvozvo, vakawanda vanourayana vachichekeresana, vanosirana kupfuwira chaiwo kuti munhu afe iye apindepo, munhu apuse iye angwarepo, achinyepera vanhu vacho vanotungamirira kuti aiwa tichakupai zvikoro, takakai zvikoro kunoku, mari yezvikoro zvaIobva adya zvake nakanzera wake politician wayo. Saka ukana kuita politics wapedyo nekutadzira Mwari, wapedyo iwewe nekuti mazuva ako atapudzwe, wapedyo nekudzurwa. Mwari unokudzurai. Saka musafungidza zvamakushanda muhurumende makuita zvamunoda.
aiwa Mwari anokudzora yarume, Mwari anokudzora. Vakapihwa mari kudzivakira zvibhorani kuna vanhu vasina mvura uko, vakadya mari yezvibhorani. Mari yezvibhorani mari kana kuraramisa taundi yese kuvanga mvura yakanaka vanhu, kusvika vanhu pakurohwa nekorera munhu adya mari yezvibhorani. Aiwa varume, Mwari ariko kudenga. Shangu dzedu dzakaringana nemi dziripo, tendeukai nguva ichiripo. Mwari akara mukana uripo, nyange makatadza sei mukana uripo kuti mutendeuke. Uyai mutendeuke. Kunyanya mapolitiki tendeukai. Ndinobva basa ranhasi naMateo 24 chapter 14. Ndichangoibatira mumavara ekupedzisira yokuti ndichavhara neiyoyo. Evhangeri iyi youshe ichaparidzwa munyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Tozerwa bhuku iyi. Evhangeri yada kuparidzirai pano hama, kuti nhasi isusu pano ndio evhangeri yatatanga kuparidza kugore rino ra 2026. Tichikuparidzirai pamusoro pezivo, kuti muve nezivo neuchenjeri, mururame pamberi paMwari. Anenge ava neuchenjeri munhu uyo aziva Mwari. Kana aziva Mwari munhu iye achava nezivo yemaraitsi ake ekuva mwana weimba. Ma10 days amuri kubataiwa simbai nawo akanaka nokuti anoisai pedyo naMwari. Asi iwaya anofanira kuva stepping stone pamusoro peupenyu hwenyu, kuti murarame gore rese muri muna Kristu, muchizvitsaurira misi nenguva. Sezvamaita pama10 days mukorambawo muchitawo gore richifamba. Kwete unomirira kuti pama10 days chete ndipo paunotsanya, ndipo paunozvitsaurira, kwete. Minamato yenyu inosvika pamberi paMwari nokuda kwenyasha dzenyu dzinenge dzawedzerwa nokuda kutsaurira kwenyu, kuti mweya wenyu namweya muchena waMwari zvayanana so. Mweya waMwari okunyengetererai pamberi paMwari, kuti minamato yenyu ipiwe sezvinonhuhwira so pamberi paMwari. Musaite mabasa ezvakaipa, musaite zvose zvakaipa nemavara azvo ezvakaipa, nokuti izvozvo zvichakuitai mapenzi. Kana mava mapenzi muchashayiwa zivo. Kana mashayiwa zivo muchapa simba kune muchinda wezvakaipa, iye Satani, muchinda wenyika ino. Asi mukava vanhu vane zivo, muchengeta zivo nedzidziso iyi, moitenga moigamuchira, moishandisa muupenyu hwenyu kuti upenyu hwenyu hushandurwe, muchararama nekusingaperi. Nokuti ichararamisa mweya wenyu, nyama yenyu ichachengetedzwa, mukadzi wako achachengetedzwa, vana vako vachachengetedzwa, mombe dzavo dzichengetedzwa, matanga ako achachengetedzwa, kumabasa kwenyu kuchachengetedzwa. Zvose zvichasvika ruzhowa rwekururama kwaMwari kwekuchengetedzwa kwenyu, nokuti muri vana veimba. Wakaipa ngaya kuzokuzungurisai gore rino, asi achakuzungurisai kanguva kadiki chete. Vacharopafadzwa, vachatsungirira pakuzunguriswa nevakaipa. Nokuti vakaipa muchinda yeye akauya kuzozungurisa vanhu, akauya kuzouya nemiedzo, asi miedzo yake ndeyechinguva chidiki. Vakaropafadzwa, vachatsungirira pazvinhu zvese zvokudenga zvaMwari. Isai simba renyu pane zvinhu zvokunamata, asi simba renyu ngaribhalanse pane mabasa emaoko ekuzvishandira. Mobhalansa mabasa enyu emaoko, mobhalansa nekereke yaMwari. ZvaMwari nezvemabasa wenyu mobhalansisa. Muregedza kurerekera kune chimwe, nokuti mukarerekera kune chimwe mucharasa zvimwe, mukarerekera kune zvimwe mucharasa zvimwe. Mukarerekera kumabasa musikanamate Mwari mucharasa mweya wenyu. Mukarerekera kuna Mwari murasa mabasa enyu, mucharasa kuti mweya wenyu, nokuti muchatanga kubhadharisa vanhu, nokuti mune mweya mutanga kubhadharisa vanhu kuti murarame mudye. Saka balansai, vaine balansi muupenyu hwenyu. Saka shoko evhangeri yaparidzwa pano ndeyazvokwadi. Mateo ichivataura pashoko iyi akati evhangeri iyi youshe yanda kuparidzirai iyi ichaparidzwa kumanyika ose, nyika yekumusoro, nyika yekuzasi, nyika yekumabvazuva nenyika yekumavirira. Evhangeri ichaparidzwa kunyika dzose, chive chapupu kumarudzi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinova mweya pakereke. Anzwa rekutanga ndekupedzisira, Mwari ngaamuropafadze, Mwari ngaave naye kubva zvino kusvika Ishe achiuya nekusingaperi. Amen.